Look, shoko rokuti tinomira navakuru neshoko ravakuru iroro ndo ratinoda kuita sokuti tiitirei mwoyo murefu tiridzime vanorishandisa nokuti tinorishandisawo titi tinomira norugwaro. Tinorushayiwa here rugwaro runotipupurira izvozvo zvakanga zvakasungwa navakuru? Hatitodi kuti zvakasungwa navakuru, tinoda kuti ndizvo zvinofanira kuita mutendi kuti undoponeswa. Then tamira saizvozvo tochiva masoja akamira anodhifenda that thing kuti chirege kuwiswa nokuti chiri murugwaro. Muri masoja akaita sei asingagoni kumirire zvinhu zvaanoti ndizvo? Munoda kupe shoko revakuru vakatoinda havatorina nemhosva vakuru vacho, havasi kutopiwe mhosva. Tiri kutoda kutope rugwaro rwatisati tatoona mhosva iyoyo, saka rugwaro irwo tipei rwotiripe mhosva. Rugare kwamuri. Ndinoimba kuti hakuna munhu usingadi kunge ari pachinani chokuti kana akadana kuna Mwari wake unomunzwa. Tozouya mumhuri kuti mhuri ikadana, tozouya mukereke kuti kana kereke ikadana. Ndinotenda neshoko ravachowe rokuti hatigoni here kuva nemwe zuva titinozirira kuti Mwari atizarurire. Bhuku rakangonyorwa kamwe chete haridzokororwi, tsvakai Jehovha achawanikwa. Nyangwe rakanyorwa muOld Testament, mashoko iwawa aripo nhasi. Ndosaka akanyorwa kuna vaKorinde wokutanga chapter 10 kuti zvinhu izvi zvakanyorerwa isu vakasvikirwa nekuguma. Munonzwa? Zvinorevera kuti izvo kana uchiti vakasvikirwa nekuguma, kurevera vakagara vakapinda mukati memazuva okupedzisira. Mazuva okupedzisira anotangira apo nyika yanga yotongwa kubva mumaIsraeri yaakutongwa nemaGentiles. Ndo pakatanga kuonekwa chifananidzo chani chiya chaNebhukadhinezari, Dhanieri kwakududzira. Zvinoreva tingati pachirungu diminishing, kuramba zvongoti from stage 98 kusvikira vachitaura nezveumambo hwechina. Saka shoko rokuti vakasvikirwa nenguva kurevera kuti vakazorarama apo ava mazuva okupedzisira akataurwa nechifananidzo chani chaDhanieri. Saka zvinoreva zvokuti kana zvichitonzi tsvakai Jehovha achawanikwa, zvokwadi nzira dzacho hadzina kumbodzima, dziripo. Uye chimwe chinhu chinoita sokuzonetsa ndechekuti kana tikasatenda kuti no gentleman, track tasiya, the direction is still, the compass yedu haina kurasika, but degrees of deflection aripo. Let's come to zero. Zvinatsokubva kuva zvapinda muline of sight yokunamata kuti zvinotanangana kuna Jehovha. Shuwa kakusuwevha karipo. Ndinotenda chichemo changu nechikumbiro changu pane nyaya yatakataura iyai, ndinoimba kuti hatingashaye nekanochi kamwe chete katingambomuvhavo. Hazvina kudzimwa kunzi hamuchasvikipo, kwete. Tsvakai Jehovha achawanikwa. Ndatenda hangu vachowe. Kristu Jesu akuzere kusingaperi. Amen. Rugare vatendi. Ndinodaro ndichiti davidzo dzatinopana kuti dzakakwana here, because I feel kuti patinenge tichiita madhibheti akadai, davidzo dzedu dzinofana kutiburitsira aim yaMwari kubudikidza ngezvinotsanangurwa ngoumwe munhu kuti Mwari unodei kubva kwatiri. Nokuti zvamagwaro, kungotaura zvamumagwaro zvakatooma. Mukangotaura rugwaro kudai, tinenge tichide dudziro yarwo kuti tinzwe kuti ndizere. Tichitaura kudai, munhu uri paari unosefa, uno mweya unomusefera.
kuti izi ndizo izi handizopi. Mweya iwoyo ndo watinoti mumwe nomumwe ari paakagara ngaabvunze kuti mweya wandinosefa ndiwo ngewamwari kana uchide revelation wonamata. Hino revelation inonetsa because Satan anenge atori pedo otokuitira revelation inoita kuti uve satisfied kuti shuwa zvandiri kugachira zvino ndezvaMwari. Satan haarwi navanhu vari munyika, Satan haarwi navanhu vasingaandastandi zvaMwari, Satan haarwi navanhu vasingaverengi, unorwa navanhu vari kutsvake chokwadi. Saka tinosvika pakita sokuti uchiverenga zviya ungaona sokuti unonzwisisa zvomumagwaro, izvo dhiabhorosi atoripo nokuti anenge akumbira kuna Mwari kuti uyu ndo anofunga kuti akamirira chokwadi yako. Mwari oti enda umaedza, totoidzwa tototaura zvisizvo totominamisa magwaro. Asi kana rugwaro rwaverengwa zviya munhu ukarutaura kuti runorevei, tinochinzwa kuchinzwa manje, tinochizozinzwa because ruri kutaurwa noumwe wedu uri munyama sesu. Look, you have to expound the scriptures. Nokuti tinoda kuzodavidza vana vedu vatakabara vatinoti vazukuru vemazioni. Isu tiri vana vemazioni, takabarwa namazioni okutanga. Chero tiri vadiki but vana baba vedu ndo vakabva munyika. Saka vane zvavanotaura pamusoro pemasimba aMwari techitozvitenda nokuti vanotaura zvokurarama kwedu ende totozviona kuti nenhamo dzavanadzo nokushupika kwavanadzo tisike patiri pano tine upenyu tine kudii, izvi zvine simba raMwari. Tinotenda kuti simba iroro rinobva kuna Mwari. But vana vedu manje kana taakuvatsanangurira kana kuti vaakutibvunza pamusoro pechitendere chedu chatinacho, we have a shortfall yokuvadudzira because vanotipa magwaro atiri kuisa awa kuti ko apa panoti kudii, totadza kupa explainer. Kana tikaenda kuna 5:13 Jemisi vanoti this is not enough zvamuri kutiudza because we know kuti mamiracles akaitwa naMwari naJesu they were meant kuti vanhu vazive kuti simba rinobva kuna Mwari. Kana simba rinobva kuna Mwari, but then Mwari Jesu auya haana kuporesa mapofu ese paIsraeri nevamwe vese vakasvikirwa vachirwara vakaitwa intended kuti Jesu uzovaporesa, kutaura kuti kunamata chero kwaivapo before Jesus. Asi vanhu ivavo vakanamatirwa zvikaramba zvichingoda kutaridza kuti uchauya umweni unobva kudenga. Explanation, mukaenda kuna vaRoma pa11 kuti vaIsraeri vanorasika kuti isi tiswe pavaheden, we have to explain kuvanhu kuti muheden unzwisise kuti vaIsraeri vanorasika kuti mimipinzwepo nokuda kwei. 15 dzaGenesis mukadziverenga, Abrahama wapedza kuita chipisire ipapapo anzi ndiitire chakati kuti ndigokutaridza. Pa16 kana pa17 zvinonzi iwewe vana vako vachatorwa, vachaita vatorwa uri panyika yeKenani. Wanga uri panyika yeKenani Abraham, vana vako vachabva panyika ino vakambotorwa neimwe nyika vakandogara kunyika iyoyo, asi vobveko vachabva nepfuma zhinji. Vozouyo kunyika ineyi yandinoda kuti iite nyika yako, asi izvozvizvi iwe uchafa norugare. Asi zvichaitika ndezvokuti vanozodzoka pano kana kuipa kwevanhu vari munyika muno kwachikura, izvo zvakusati kwakura. Zvinorevei ukazvitsaga ipapo kuti vanhu vari pano kutadza kwavo kusati kwaipa pamberi pangu zvakanyanya, vachazouya kana kwazoipa. Ukazvibvunza uri ipapo kuti zvinorevei kuti vanofanira kuzodzoka, vaAmori vaakutadza nokuti Abrahama wakanga watenge nyika yokuviga hama dzake kana kuti kuviga pokuvigwa kuvaAmori, asi wozonzi vana vako vachazodzoka kunyika ineyi kana kuipa kwevanhu vari muno kwachikura. Zvinoda kuti titsanangurirane kuti zvinorevei. Kungorisa rugwaro runoite rumbishi kuvanhu kuti zvairevei, but ukazotarira unozoona kuti no, Mwari waida kutorere nyika iyi vanhu venyika iyi vaAmori nyika kuti aipe Abrahama nezvizvarwa zvake, but anga asina reason yokumutorera nayo because vanhu ava vanga vasati vamutadzira. Saka waiti zvivi zvavo zvichakura kuti ndizovarova ndizovabvisa, neni kana ndoti vaurayei panenge paine chikonzero chokuti vanondinyangadza. Izvozvi hasati zvaita words kuti ndivaurayei, hasati zvanyangadza maningi. Saka I will wait for them kuti vaite zvinhu zvakaipa kuti kana ndovauraya pave nereason yokuvaurayira, as if Mwari waiva another higher power inozomubvunza kuti wavaurayirei vanhu avo.
imwe haya pawa yaizomubvunza ndiani, yaimupomere mhosva kuti vanhu vavaurayirei. Izvo iripo muna Mwari macho imomo ndo mune mweya mizhinji, mweya wokuzvitongesa kuti ungauraya nhingi nhasi iye haasati atadza. Mwari unozvitongesa here? Mweya wokuzvitongesa unofanira kuva mumunhu kuti zvandiri kuita izvi ndizvere. Mwana wandiri kurova watadza here zvokuita wetsi kuti ndimurove? Ukasazvitongesa hauzi munhu. Mwari waizvitongesa, saka waiti vanhu ava handikwanisi kuvatorere nyika yavo vasati vatadza, saka let me wait kusvika vatadza. Waiziva kuti vachatadza ende waiziva kuti ndichavatadzisa. Saka Mwari uyu wakamira sei? Wakaita kuti vanhu vatadze munyika mavo kuti uzovabvisa. Izvo pane matsimba maviri, diabolos naMwari. Zvinhu izvozvo zvinopikisana. Tikasazviziva izvozvo kuti zvinoshanda mukati medu, tikasachenjera, tikasava nokuziva, tinoramba tichingoti tiri pachokwadi, tiri pachokwadi, izvo takamira pasaidi. Saka tichingodzosera magwaro, tichitaura zviya, tichidzoserana magwaro akadaro zviya ari mambishi, hatina kwatinoinda. Saka tichizotadza kupindura vana vedu vatakabara tiri muZioni. Vazhinji vacho votobuda, vanoenda zvinomuka mazuva anezvi, kumaRoma, kumaini, kwavanoti hationi chakashatei chiriyo. Iko kutori nezvimwewo zvavanokonewa, asi totadza kudzidzisa vana vedu. Inini mbombera nditori mumba mangu ndinotoshupika navana vangu kuti ndivadzidzise izvezvi zvatiri kutaura panezvi. Vachiti ya munotaura izvozvo kuti mai venyu vakambodai kana bavhudhara venyu vakambodai, but still this doesn't hold water. Ko rugwaro runodai runoti. Saka we have to kuzvibvisa patiri, tirege kunyanya kuzvininipisa maningi tichingodzosere zvinhu zvakadaro. Ti-explain, to fight the diabolos kana Satan uri mukati mavamwe vedu kana uri matiri, watinoita kuti tichokodzere vanhu magwaro mamweni vachitoita sokuti votomanzwa iwe asiri. Hapana bongozozo rokuti tingadzi tapikisana. No, zvakatofanira zvokuita nharo pamusoro pemagwaro kana zvingori neumweya waMwari kana kuti kutsvage chokwadi yaMwari. Kutozviongorora pachedu zvakatofanira izvo kuti tingadaro tisiri pachokwadi. Asi vamwe tinotoona sokutoti tikatodaro tatorasika. Ndine mubvunzo wandinoda kuti ndichete pana baba vaHoward avo vanotaura nyaya kuti ini kuchipatara inini ndichambomira nebhesi rokuti kuchipatara inini handindiko, ngokuti vane zvavakaonawo kuti kuchipatara ikoko hakunawo vanopona neshoko raJesu, kuti Jesu wakauya kuporesa. Hakuna sikazizivi kuti Jesu wakauya kuporesa, wakatoporesawo nezvatinoziva naizvozvo izvozvo. Asi kuti toda kubvunzawo kuti pavana vavo vavainawo baba ivavavo, vanga vaviri kana vatatu, vakaberekerwa kupi? Vakaberekerwa mumba here kana kuti kuchipatara? Ndoda kuzvinzwa, ndoda kuti vazvishandure izvozvo vakazadza matama avo ese, zvisiri zvokuti ngezvokunyepedzera zvokuti tirove mbwa takaiga mupini. Toda kuti tinzwe kuti vana vavo vakabereka ivo baba, pamwe vachiri bachura zvavo hatingazivi zvedu, asi kuti vana vavo vakabereka vakaberekerwa kuchipatara here kana kuti vakaberekerwa mumba? Ngokuti votinoti vaikunda vekare vacho vatinotedzera dzidziso dzavo dzachidzo nanhasi uno, vazhinji vacho vese vakaberekerwa mudzimba, kusanganisawo nenini pano ndikutaura panapa. Ndakaberekerwa mudzimba, mumba chaimo ndimo ndakaberekerwa, kwete kuchipatara. Asi ndisingati kuzvipatara zvanga zvisiko, zvanga zviriko nguva iyoyo. Endezve ndisingatizve chipatara chakashata kana kuti chakanaka. Tiri padhibheti rokuti tizvinzwisise kuti zvinokonesa munhu kupinda denga here kana munhu achinge azvarwa kuchipatara, kana kuti munhu achinge aenda kuchipatara munhu anorashwa here nenyaya yekuti waenda kuchipatara, kana kuti atsika muchipatara, kana kuti aberekerwa muchipatara. Toti munhu iyeye hausisiri waMwari ngekuti waberekerwa muchipatara. Saka mubvunzo ndinokuti pamwe otherwise mungandibatsirawo nezvavo baba Howard iyo kuti mundibatsirewo panhau iyoyo, ngokuti dhibheti yetiinayo panapa
tingatsvaka mabhuku tikatsvaka mavhesi, asi vazhinji vedu izvizvi takamira netsika dzamadzibaba edu, ndo nyaya yatiinayo panapa. Saka tikaramba tiine tsika idzodzo dzokuti vana baba vedu vaiti, tichizive kuti vana baba ivavo imwe vakatofa, imwe vachiri vapenyu, vanototongwawo nemabasa avo. Saka baba Howard, ndakupai mubvunzo munishandure baba. Akurita achirupidza Mwari kugaringariro nesu. Miriamu ndiye akaona kuti panapa pane chashota panapa, pane zvataitirwa naMwari, akati regai ndirupidze Mwari. Saka zvokuti regai ndirupidze Mwari kuti vanhu vasimbiswe, asi zvikuru zvinotobva zvekuna Mwari kubudikidza nokuti mimatenda kunyara Nekuti zviri zvemushonga izvi tine imwe mishonga yataitoshandisa kudzimba kweduku, yokuti mombe dzingava dzarwara, mombe dzingava dzati yatemwe gumbo ngechitsiga kana kuti ngegeja, poite honye, tine miti yataitoshandisa yaitonzi temai muvenga honye. Kwedu kune muti unonzi muvenga honye, mutiyo wataitotora mashizha acho totswa woite mvura chiye tosvinira pamuvenga honye paya, honye dziya dzobuda, ronda ropora. Handi ndizvo zvizhinji zvaiitwa zvataibatidza zvaiite kuti vanhu vashandise zvimiti zvokutiita dzokuti zvingava zvipfuwo zvione mararamiro, zvingava nevanhu, zvingava mararamiro yonzi wazwe flu, tana malemoni akawanda ubhoilise umwe unofuma yapera. Saka zvakawanda, zvine maexamples akawanda. Saka izvozvozvo hatisi kuti shuwa ngatitsvake ukuru hwaMwari kuti Mwari unoda zvipi, nekuti tikaramba takatsigira nekuti vakuru vedu vaiti ivo vanga vakatorasika nguva yacho iyoyo, ameno. Asi shuwa ngatitsvage kuti ukuru hwaMwari hunoda ukuru hwaMwari ngahupi. Ukuru hwaMwari ndakambopa example svondo riri ratapedza iri neri rababa vangu vakandibereka inini, ndo vamwe vaitsigira shoko rokuti kuchipatara zveshuwa hakuendwi. Asi nezvimwe zvinhu zvakazoitika, ndakazovaichidza kuti zvamaiti izvo kuchipatara hakuendwi. Nhasi tino mapirisi zvaazara patebhuru kudai, anodei? Vakatadza kurishandura shoko iroro. Saka hazvisi zvekupe mhiko izvi zvokuti inini ndichambomira nekuti kuchipatara hakuendwi, hazvisizvo. Uye hatisi kuti kana munhu akaenda kuchipatara denga munhu acharuwani. Nanini ipapo ndombarambira nemi ipapo pachipa, ndombarambira nemi zvisingaiti kuti kana munhu aenda kuchipatara denga acharuwani.
hazvisizvo izvozvo. Saka ngatitsvake ukuru hwaMwari. Munhu ngatizive kuti ngatitsvake ukuru hwaMwari kuti Mwari unoda zvipi. Tikaziva izvozvozvo tisingasendami nekuti vakuru vedu vaiti vakuru vedu ndivo vakatipa vhangeri, asi tatina nabhishopu Makova nabhishopu Lorenzi vakawanda wanda, izvi vanototongwawo nemabasa avo vachevawo. Ndatenda hangu zviri zvemabasa izvi. Vamwe vanoshanda muzvipatara, vamwe vanoshanda mabasa osoja, vamwe muchipurisa. Rimwe regore tiri muHarare umu yakamboite nyaya yakamboti netse nana mudhefi, muchivaziva ana mudhefi muHarare umu, dziri nyaya ndebvu chaidzo zvokuti kana munhu ukasachengete ndebvu hausisiri muziyoni. Saka zvichire kuti munhu ungarashwa here ngekuti wabvise ndebvu. Nyaya iyi yakanetsa iyi, uchinetsana nana Maparo, bhozi Maparo waya mupurisa, nanhasi mupurisa Maparo, bhozi Maparo waibvise ndebvu. Saka vaishupana nenyaya iyoyo yokuti kana uchibvise ndebvu hausisiri muziyoni, haunamati. Zvakafanana izvizvo, ibasa. Hazvinei nokuru hwaMwari izvi. Kushanda muchipatara, kupa vanhu mapiritsi, hatifungi kuti zvingakanga seukuru hwaMwari izvozvo. Saka vanhu ngatitsvake ukuru hwaMwari kuti Mwari unoda zvipi. Ndo pane shoko rangu ipapo. Ngatitsvake ukuru hwaMwari kuti Mwari unoda zvipi. Shuwa tingambarashana chaiko, hatingambadzisana nhema takamira papuratifomu chaipo, tichitadza kuziva kuti ukuru hwaMwari hunonga hupi chaiko. Haindi muziani usiti wakakwana chaiko, asi ndinombazvona kuti izvi hazvisiri izvezvi, hazvisiri izvo. Mudzidzisi wangu akubarwa Rugare, torambire muzvivere kuti nyasha dziwande. Ndotini kanawo hangu ndakatadza ndikadonha mwana akandozvarirwe kuchipatara, isi tichiziva kuti chakashata, toti chakanaka here? Kana muchiti isu tisamira neshoko raakuru anoti mati izveni 3 zvirevo, tikasateerera vakuru vedu tozotangire. Chatinofana kutanga kuziva kuti tinoteerera vakuru, ndo vakatidzidzisa, ndo nzira dzacho. Asi unless muine, ndopandati paya, kana muine tangible reason yekuti no, apa vakuru vaya vakazvenga apa, then kuti inini ndongozoramba ndichingoti ndo zvaiti vakuru vanoti zvakati, vakuru vanoti. Kana ndazovawo nekujekerwa kwazvo kuti vakuru vari kuti paya pakamira vakuru paya handipo, kana mukamudijekeserawo mukatipawo, mukadawo kundipawo example yekudonhawo kwangu kuti ino auendi kucho here, tototendekana. Tati tichiri kutsvake chakanaka chashe. Tiri pano panyika kuti tidzorane kuzama kuende kuna Mwari. Zvepanyika zvinowanda. Ndinavo 3 vakamabarirwa kuchipatara veshe. Umwe wakadaro kumasvingo, hapana usina kubarirwa kuchipatara. 3 vaibabarirwa kuchipatara. Ina hangu ndini ndisina kubarirwa kuchipatara. Ndodzipwa. Hatineti chero kudzokere kumashure kana kuitange patsva, nokuti nyaya ine ichapera ichatanga zvepatsva, kwete kutangwa nesu, ichatangwa navana nevachauya vadiki vatichabara, zvezukuru zvedu zvichaidhiskaza nyaya iyoyi. Tiri kuti isusu kana mutendi ukaise mushonga mukati memuviri makwe zvinomung'oresa here? Kana zvamun'oresa wozouya kuchechi wopupura kuti ndakaenda kuchipatara, munhu unenge wapupura kuti ndakaenda kuchipatara haachatobvunzwi zvokuti wakamboenda kuchipatara rungani kana kuti wakaponere vana vako kuchipatara rungani, kana akangoreurura. Tasingatofani kubvunzana izvozvo kuti une vana vangani vakaponerwa, tikadaro tatoirasa, hatisiri parugwaro.
but nokuda kwokuti tiri vanhu we try to defend kana kuti to defeat the debate tichiti iwe unodaro hauna kuenda kuchipatara here. No, kutaura kuti ine handichatokwanisa kuparidzira nyaya yeupombwe zeno kuti ndakamboita upombwe ndikareurura totiti upombwe hwakashata vanhu voti iwe haunomboita upombwe here. No, kana chiri chivi ngatiti tino rugwaro runoti chivi. 513 Jemisa haitauri kuti chivi kusanamatirwa. Ndo zvatiri kutaura kuti murugwaro tipe rugwaro runoti unodai unondoraswa. Hatitodi zesungano yavakuru, tinongode rugwaro runoti hatindi kuchipatara nokuti rugwaro runoti wangorye mushonga mukati mako. Saka magwaro ataipa isusu taipa pamusoro apo kubva musi wa9 September taiti vaIsraeri vanhu vaMwari vakamborapwa nemishonga mukati memiri mavo, Mwari achizvitendera because miti yacho ndo aivaudza achitovapa kuti iyi inorapa zvakati, iyi inorapa zvakati. Izi taakuziziva netekinoloji yataanayo kwete mumagwaro but zvirimo zvavanhu vakarapwa. Saka tapomenzaniswa vachowe pamusoro apo kuti vachowe avo ndiyo n'anga. Hatichatozivi taisa rugwaro rwa414 vakorosi kuti vakafanana naruka n'anga. Tinoda kuti imi mutopatsanura kuti no, vachowe havasi n'anga saruka, ruka ndiyo n'anga. Mochisananguro un'anga hwaruka. Zvinonetseko varume ipapapa. Chinonetsa ipapapa chini kutsanangura kuti ruka ing'anga. Kana ruka yaive n'anga yemabhuku kuti waiva doctorate in engineering or agriculture, motaura kuti wainzi n'anga nokuda kwokuti wanga wakadzidza zvisiri zvokurapa mishonga. Tine shoko remishonga tikataura tanga tisingatodi kushandisa shoko ravachowe, tatoshambisika kuti vachowe ing'anga. Taida kushandisa munhu wakaenda kudenga, ruka wakaenda kudenga uriyo ruka kuti ing'anga yomutoupiko varume kani. Saka vanhu techizoti isungano because pana ruka apa muri kuramba ndokwatirozokutendera kuchidzoka muchiti no, isusu zvedu isungano. Saka unoputse sungano, taurai kuti isungano, tinatso kuiataka ezisungano kana kuisevha ezisungano. Chinoramba ipapapa chimbori chiko. Kana tino rugwaro runoti chipatara chakaipa, kana tinarwo, which I hope tinarwo, kana munhu anoshanda muchipatara kana ari n'anga doctor undori nemhosva izvo hazvina chibhende. Kana tino rugwaro hazvina chibhende. Kana tino munhu musoja muchechi mutende, kana tino rugwaro runoti kuve musoja chivi kuna Mwari, munhu iye automatically hazvina chibhende, une chivi. Sezvetine rugwaro runotivo munhu unoita makumbi, that is assistant weng'anga inoti hoi hoi, unobate makona eng'anga inoti hoi hoi, unofamba naye achiinterpreta kana ariye unoziye language yeng'anga kuti ng'anga yati chini nechizulu iyo utsanangura, kana kuti ameno tine rugwaro runoti munhu iye wakarasika, kana uri mutende wakatorasika unondotsa. Saka naizvozvo kana musoja kana mudokta kana rugwaro ruripo runongoti chipatara chakaipa nokuve musoja chakaipa, unoshandemo uchiti basa unondotsa kudenga. Izvozvo hazvina chibhende. Vachitumbu. We are debating bana. Kuda makarasikirwa nestatement dzava machakawaya, which is good. Hatisi kutomboti vanoti chipatara chakaipa, tiri kuda kutoonesana namagwaro. Saka ruka n'anga dzakafanana nen'anga dzisingadiwi dzese ndiMwari. Well, kana makunzwisisa from explanation yeng'anga ka from one language, kungoziva kuti pataurwa kuti n'anga iyi inodai moti iyi ing'anga yakadai classification, ndo zvatati chitobvunza kubva pokutanga kuti tinoda kuexplain shoko rokuti n'anga from the expression. Kana Pauro wakati ruka n'anga inokukwazisa isi toti n'anga dzinotowa ruka dzinotikwazisa idzi dzakanaka, moti dzakanaka.
Tochinda pana mabasa 19 kana kuti pana mabasa 8 pa 9 kuti Simon Ng'anga yakanga ichinomukurumbira vanhu vairumbidza nokuti vaiti isimba raMwari, kana iri yamunoti yakaipa, tochiona kuti dzimwe dzakadaro kana tinadzo muchechi medu dzakaipa. Handiti here? Makadii vana vaMwari. Nyaya iri mudariro iyi hamuipedzi. Nyaya iri mudariro iyi makaenda panyama hamuipedzi. Imimi pindai pamweya. Jesu Kristu uchidzidzisa, waizviziva kuti vanhu vandiri kudzidzisa vakanyanyisa kusimba panyama, so wakatanga kuita miracle yepanyama uchimutsa vanhu vakanga vakafa panyama. Akamutsa vanhu vaviri tinozviziva, akamutsa mwana waJairosi, akamutsa Razaro, but havazirivo vega vakanga vafa vaviri vavo, kwakanga kwafa vanhu vakawandisa. Asi nenyaya yekuti aida kuti mwoyo yavo ibvume kuti anogona kumutsa vakafa, akamutsa vaviri ivavo kuti vanhu vatende kuti zveshuwa anogona kuita miracle. But miracle hombe yaakaita yakanga iri yekumutsa mahedheni akanga akafa pamuraramiro wavo, achiuraya mutemo, iye achifa achitiisa kuupenyu husingaperi, achitiisa munyasha. Saka kana taa munyasha, varume, zvese zvamunotaura izvi hazvichashandi. Mitemo chete yepachikoro kuti chikoro chisimbe. Hatida anhu anodai, hatida anhu anoita zvemabarika. Kudenga hakuna zvese, kudenga hakuna zvese. Ndakanga ndati handiside kutaura nyaya iyi, asi ndafara maningi nekuuya kwavachowe vachisimbisa. Mwari ndiye anotipe njere dzekuti tizive, tiwane mishonga, tiwane kana sadza. Sadza iriri ratinodya iriri injere dzakauya. Mwari haana usika sadza. Hakuna zvakadaro varume. Ngatikurei, tisiyane nekurangarira zvese zvese. Hazvina basa, ngatipinde pamweya tibve panyama. Amen. Amen vamagwere. Munotaure zvakanaka, but munoti shortei because chatiri kuda kutsanangura apa, kana kuti chatingada kutsanangurirwa kubudisirwa murugwaro, kuti zvatinoita izvi magwaro anotipupurira. Hatifani kufadzwa the number inomira pachinhu chedu, kana the prominence yomunhu unomira pachinhu chedu, kana kuti kukanya uyo murungu uchiti zvamunoita zvokusaenda kuchipatara ndizvo. That should not make us happy. The only thing that will make us happy chinotisunungura rugwaro. Rugwaro urwu ndo runenge rwakafemerwa ndiMwari kuti rugadzire vose vachaponeswa zvakanaka, kuti vashaye kana chimwe chavanopomerwa. Chavanopomerwa ndicho kudariko murayiro. Saka tinongoda kutsvaka kuti tiri kudariko murayiro here kana kuti hatidariki murayiro. Hazvina mhosva kuti munhu ungati izvozvo zvataurwa nemunhu chireshe here, kana kuti zvataurwa nemunhu uri mamvemve here, kana kuti zvataurwa nemunhu uri kutoda kutofawo zvakwe here, kana kuti zvataurwa kana zvingori murugwaro ndizvo zvinozotitongesa. Saka mukanyati hazvina basa, muchitaura tozinzwa kuti mati hazvina basa, izvozvo zvega hazvitikwanisi. Zvinongochikwanisa pamagwaro. Kana magwaro achidzokororwa anongodzokororwa, kana achitaurwa kuti zvimagwaro atinawo anodai anongotaurwa tichinda. Iri dhibheti iri rinotopera mangwana kana nhasi, asi richangozomuka. Nounorimutsa haupuwi mhosva. Vana Pauro vaite nharo pamusoro pamagwaro. Kusvika avatsanangurira, avataridza kuti rugwaro uru kuti vahedheni vachaponeswa. Jesu achiite mamiracles ake aingova okutaridzwa kuti iye wabva kudenga, ndiye mwanakomana waMwari. Saka vakatumwa vaya vabva kuna Johani kuti endai mundomutaurira kuti mapofu ari kuona, nokuti murugwaro zvakanyorwa kuti iye uchazoporesa mapofu. Ndo zvakaita kuti Jesu aite mamiracles. Vana Peter vosara voita mamiracles. It was a continuation yokutaridza kuti zvese zvaitwa Jesu wakatisira isusu toda kuita establish the church. Saka tine the same miracle standard, kana kuti the same miracles dzaitwa ndiJesu tinodziita. Nekereke yanhasi kana ichite mamiracles, miracle is different from zvimwe zvatingaita. Ini ndikanamatirwa ndikapora kuchecha haisi miracle, ave mararamire.
saka Jesu akaita mamiracles, not kuti waitira kuti tizosara tichiite mamiracles. Pane panoitwe mamiracles, pane pasingaitwi mamiracles. Ndinotenda kutaura kwenyu musharuka wangu vatabombera, ndinotenda ndizvo chaizvo. Asi imimi nyaya yenyu manje patinozokonana ndepekuti munenge muchitsanangura, muchidzokazve muchiti murayiro unoti, isu tichiti Jesu ndiye akapedza zvese zvemurayiro izvi, akati zvapera akauya nenyasha. 1 Johani 1 vhesi 17 inotaura kuti Jesu ndiye mavambo enyasha. Zvemurayiro zvamuri kutaura izvi hazvichakwani. Ndo patiri kutaura isusu kuti ipapapo pamuri kutora mirayiro yenyu munoitora kupi, haichasevenzi. Chechipiri ndechekuti kana pachitaurwa zven'anga, wedhi rechishona rinonetsa kutsanangura kuti n'anga chii, nekuti chirungu inonyora kuti witch doctor kana kuti doctor, handiti munoona. Ipapapo patone musiyano wekuti chishona hachinyatsi kupedzera, chirunguwo chinopedzera, chinojekesa kuti he was a witch doctor, akanga ari n'anga, munhu akanga asingabhilivhi nemasimba aMwari, aibhilivha nemasimba ake. But doctor wanhasi, murapi wanhasi, doctor munhu anovimba nesimba raMwari, zvokuti dzimwe nguva achida kuita operation anotanga anamata kuna Mwari. Mwari ndipei njere, Mwari otungamirira, zvoendeka. Zvasiyana nemunhu anoita zvemachuchuchu kana zveun'anga izvozvo, kuti anotanga adaidza mazita emasvikiro kana kudaidza anaani kana kupisira kana dzingava fodya. Ndo panosiyana udhokta hwamuri kutaura uhwu, udhokta hwechivanhu neudhokta hwokwaMwari. Amen. Techiti murayiro tiri kureve language yatinorarama pano, it's our language. Hatisi kutaura murayiro waMozisi. Tichitaura murayiro tiri kutaura chinhu chisingafani kudarikwa chete. Hatitauri zelaw, no, tiri kutaure murayiro usingatofani kudarikwa akitopombwe, kana kurove mukadzi, kana kurye sadza uchifamba pamba pako, kurye sadza uchifamba. Ndo murayiro watiri kutaura. Hatina rimwe shoko ratingashandisa risiri rokuti murayiro. Kana tichiti murayiro paripo, kana tichiti murayiro tinofanira kutsanangura kuti tiri kutaura mulaw, but kana tichiti murayiro tiri kundotaura murayiro yedaily language, kuti murayiro pano pamba unoti hakusviki kwavira. Kana baba akadaro hakuna mwana unoti muri kutaura murayiro waMozisi here kana kuti wani. Ndo zvatiri kutaura, it's language. Magwere wadi kungopedzisa panoti usati nganga physician wanhasi uyu watinaye chowewe utaura ruka, ungoti ruka ndiye ainamata asati aiti operation. Tinzwe tisunungurwe nerugwaro, nokuti zvacho ezika hazitisununguri ngekuti hatisati tazviona murugwaro. Taura zvaruka, ungoti ruka n'anga iyi kana ndiye physician chirungu, wochipedza tipedzere kuti tisununguke. Haupanzwi here patiri kusvupika napo, patiri kuda kubudisa kuti tinoda kuti magwaro atisunungure, kuti ruka n'anga iyi ndiyo physician. Ndochiinda chandiri kudzokorera shoko rokuti n'anga iri kuite kuti vanhu ndo patakaritora ipapo kuti n'anga yakaipa, nokuti taingozive n'anga dzakaipa dzomunyika tisati tatouye kuchitende. Patakazotendeko kuuye kuchechika tikangonza panoti n'anga tototi takadzisiya ngokuti tairarama nge'anga ka. Saka iwo chingoti tipudurei, kana ukapudura vanhu vakati ndizoka tatosununguka. Maita zvakanaka netsvakiridzo yenyu, asi imimiwo chimbondipaiwo rugwaro runoti chipatara chakaipa. Kana makandipa ipapo toenderera mberi, ndinotenda. Amen. Yeah. Baba vamatakavaya zvamanyora apo zvakawanda, vanosimba havangaoni mamwe mashoko ipapo. Zvamanyora apo zvishoma pane zviri mubhaibheri zvatinoverenga nguva yega yega. Saka hazvimbotinetsi nokuti zvamanyora izvo
kana muri mufoni bhaibheri romufoni mangu ndinoverengawo zvakawanda kupfuura izvozvo, asi ndinofunga kune vamwe vanonetseka nokuverenga zvakawanda kudaro zviri mubhaibheri, saka havatoverengi bhaibheri romufoni. Zvinonetsa nokuti dzinenge dzakawandisa, asi kana vachishandisa shoko reya ndakamboti kana ndiri seni ndinonyora zvakarebesa, asi zvoumwe zvinondibhowa kuverenga zvakarebesa. Ndichingoda kutaura kuti vanhu tichitaura kuti munhu warebesa zviya tinoita setinoda kutaura kuti kuverenga zvakanyorwa noumwe munhu watinoziva kana kuti tinotaura naye hatidi, tingatoda kuverenga zvimwe kuda zvebhaibheri kana kuti zvatinotsvaga paindaneti. Kureva kuti hakuna chingadzi chanyanya kuwanda pamafoni apa patinonyora, kunze kwokuti kana hatitauri chaizvo zvazvinoreva, kunze kwavasunboy vanoti audio ndinoinzwisisa, vamwe vanongoti zvarebesa but hazvirevi hapeno kuti chini. Saka ndakatenderana neshoko rokuti zvakarebesa zvakawanda ndisingadi kutenderana, ndichingoda kuita sokuti tiri kutaura kuti vanhu vatinavo kana kuti tingangodaro tiine usimbe hwekuverenga zvanyorwa nomunhu. Saka zvamanyora apo zvakati wandei, asi zvishoma pane zvandinozviverenga pabhuku kana kuti pabhaibheri romufoni kana kuti zvandinotsvaga paindaneti, saka hazvimbondishupi. Saka ndingangoda kuitira vanoti kuverenga zvenyu kuda vakangoona pakanzi vamatsvaka wayaka vototi zomudharawo zvakarebesa vosiya. Mataure shoko rokuti un'anga hwomukomana uyo watinaye, ndoti mukomana ndakamuziya ari muchikomana asi vatava baba anofunga. Saka basa ravachowe roun'anga iro, in'anga vachowavo vakafanana naruka uri mubhaibheri. N'anga iri mubhaibheri vakafanana, mabasa avo akafanana. Ini ndati ruka n'anga yemubhaibheri uri kudenga, wakapinda mudenga. Kana muchida rugwaro rwacho ndichazokupai kuti vanoti wati ruka wakaenda kudenga sei, ndokupai rugwaro rwacho. Saka zvaakafanana handizivi kuti kune vangade shoko ravakuru here paun'anga hwaruka kuti vati tateerere shoko ravakuru kuti ruka in'anga, saka topasiswa kuti ruka n'anga yakanaka, kuita sokuti zvakanga zvisitori nokupasiswa kare. Zvakatopasiswa kare zvokuti ruka n'anga ndizo yakanaka kare. Hatitozi kuti wakazvipasisa ndiani, asi kana ruri rugwaro tototi wakazvipasisa ndiMwari. Saka kana tichidawo kutora un'anga hwomukomana hwacho watinaye kuenda nahwo kuvakuru, ngatiinde nahwo, asi tisati tateinda tenga tatombotaura kuti tinoda kundobvunza vakuru kuti iko pauruka hwaruka vanoti kudii. Kana hwaruka vasingatohunzwisisi ndo patinoda kuti titohunzwisisa, nokuti tisu vacho tichatadza kutohunzwisisa tachikura. Vanhu votozouyawo kwatiri takura tiende tindobvunza ana bombe rakuru shoko roun'anga hwaruka. Mouya kwandiri ndoti hatina n'anga muchechi medu, kana kuti mouya kwandiri ndoti ndiyo n'anga physician, moti abombera odo kuterasa because vakuru vedu vakaenda kare vakanga vachiti n'anga dzakashata. Saka ndinoda kuita sokuti ndinorambirana nemutauro wenyu wokuti hamudi kuzvikudza kuti tiinde kuvakuru kundopinze nyaya iyoyo, because vakuru tinavo mumagwaro. Rugwaro rwedu chete ndo runotipupurira tisati tatoenda kumukuru, nokuti vakuru vacho Pauro unototi handina basa nokuti vanga vakadini. Handiteeri mabasa emusoja, mabasa echipurisa, mabasa anopupurirwa murugwaro. Kana ini ndiri musoja ndikatumwa kundouraya munhu, ndiri musoja ndikatumwa ndikomanda, ndinoinda, handine chivi pamusoro pazvo, because vatungamiriri ivavo vakaiswa naMwari kuti tivateerere. Saka hatina chivi chokuti ndiri musoja kana kuti ndiri ndikazi mamwe mabasa atingataura pamusoro pawo. Kana ndiri musoja wehurumende, kana unodefenda the state, kana unogadha mugabe, kana unoita sokuti in the national defense force, kana mupurisa, handina mhosva. Kana ndiri mutendi ndingatoite mhosva yekuti ndikanzi ndaondourayo munhu uyo nehurumende, kana kuti ndai kuhondo mundorwai ndondosvikeyo, handichafuri nepfuti yangu ndongomirira amwe kuti afure, ndichifunga kuti ndikafura vanhu ndaite chivi, nditori nemhosva, nokuti ndinenge ndisingafuri vanhu, ndinenge ndichifura masoja.
whoever I'm directed to shoot handifani kuva nechikonzero chokuti uyu handifuri, because unless kuhondo kwacho kune malaws okuti I cannot even shoot civilians kana vanhu vasina pfuti. There is a law that says that. Saka murayiro iwo unototonga chero munhu unonzi wakaipisisa, uno midzimu yokuinde kuhondo, midzimu yakamutiite kuhondo, ukandouraya civilians unosungwa, unofira mujero uri musoja. nyatsai kuti bvo panyaya yenyu, taurai kuti hapana chaburitswa namusharuka. Musharuka ravarebesa nyaya, but varebesa nyaya yavo hapana chavaburitsa, vari kungoramba vachidzokorora vakahwanda, havasi kubuda pachena. Ndo pane nyaya chete apa. Saka vazhinji vanozopedzisira vava kuti musharuka munorebesa, nokuti havana ravanogohwesa, vanongorisiya zvirakarembera vakahwanda nechiguno. Ndo zvinozopedzisira zvakuita sokuti dzimwe nguva kana iri audio hatiteereri, tinongoziva kuti musharuka uya vanorebesa vasina zvechavanogura kana kuti chavanonyatsopendera. Shoko riri apa rinongori shoko ringori straight rekuti tiringodzidzisana zvinhu zvingori pachena, kuti varume, kana munhu azarurirwa azarurirwa, kana Mwari atendera atendera, kwete zvekuramba tichitenderera. Aiwa, hatimbodi. Amen. Musaseka magave. Anyway, mataura edu machakawanda mada because vabudisa zvatade chibvunza, asi havana kubudisa havo kuti vadaira, asi kuti ndezvimwe zvavanoona kuti zvakamira so. Point yavo iri right. Hapafani kuzobude shoko rokuti vanhu vari joni vakataura shoko rakati kana kuti vari pagurupu rakati, nokuti panozobvunza kuti mukuru umboripo ndiani. Ponzwa machakauya varipo vochinzi vana vari kuti kudini. But ini ndinoti mukuru watinaye pakati pedu rugwaro. Kana ndine mhosa yacho, mhosa yacho ihuru because ndinoiramba. Kana ndechipomerwa ziya ndinoiramba, nokuti ndinototi handisi kuzioni ndakadai zvinezvi, ndinoti ndiri kuRoma. Kana think of any other church inoite zvimwe zvinhu zvinokufanira panashe, ndokwandiri. Saka ndiri ikoko ndikachiparidza zvatinoita ikoko kuRoma kwacho ikoko, kuti zvatinoita zvokuti vanafata kana kudini rukudzo rwatinopana fata kana kudini zvakaipa, vanhu voti hende kuvakuru kwacho kwatiri kuinda ikoko ndokunanafata vacho. We are trying to go to the Pope, kundotaura papa kuti unoona zvinoitika munhu akari kuti upopu hwako hwakashata, saka tiri kuda anza yacho from the Pope. Saka I feel kuti vakuru vatiri kutaura rugwaro ndo rwatinoda kubvunza. Kuvakuru hongu tinoinda, that's not a problem, but tichinde kuvakuru tinenge taita sokuti tatore point pavakuru, that is rugwaro, kuti imi vakuru, imi rugwaro runodai. Kana vakaita the last word kuti zvavanenge vataura ndizvo zvokupedzisira, ipapo ndopo ndotoramba manje ndototsika madziro. Vanoda kuita vakuru pashoko raMwari kudini, vachigura zvipi, vachishandise chini, vachishandise rugwaro rupi. Ipapo ndinoramba, nokuti ndichazoitawo mukuru futi, ndichaitawo mukuru. Saka handidi kuzogure mashoko awa noukuru ndichiti ndiri mukuru, saka teerera inini ndinoda kuti magwaro makuru. Bata bombera muda kundirege kuseka sekona baba. Asira seko ramari. Ndiri kuteerera very attentive, ndiri kuteerera kunzwa mashoko ari kunakidza chose. Nyaya yandiri kuona hangu patasvika iko zvinezvi, tamboda kuti disitebhekei nevamwe avo vanenge vakanyarara kubackground vakuda kubvunza kana kuda kuita sokudzosa kumashure zvinhu zvakambozama kutsanangurwa. Pane mubvunzo wanga uchinyanya kubata bambera waruka Ng'anga, Simon Ng'anga. Ndinoona sekuti isusu shona yedu kana mutauro wedu wechikaranga une mamwe manzwi asiri easily convertible, kuti kana chirungu richiti zvakati, inga shona ine manzwi mashoma, ndo dambudziko redu.
Saka unoona shoko rimwe rinogona ngori richireva zvinhu zvishanu, iro ringori rimwe, sokuti basa zvinonzi unoshande basa rekwakati, apo paita basa nhingi yayo ibasa zveshuwa. Handitoona inzwi rinongoshandiswa zvakasiyana siyana siyana, asi riri rimwe chete. Ndo panzwi ren'anga Simon Ng'anga. Nzwi irororo ukaritsvaga hariindi kun'anga inoreve hakata, inenge richienda kuna physician. Sezvandakamboreva kuti physician handiyepi dhokuta. Physician ndokunga munhu unoita research yekuwana mishonga. Unogona kuzodhabhula hake nokuti iye ari awana mishonga, kurapa kwacho haangazotadzi, unochizongorapa. Handiti maoni ndo anozogadzira mishonga iyo kana kuzoonesa vamwe vanhu mishonga mozoshandisawo, ndo physician. Saka apo ndiyo vairehwa sekuti Simon Ng'anga. Saka kana maphysician ayo manje ariwo ndiwo atikurarama nawo nhasi, pakuda kuchingoonekwa kuti aivazve zvakawanda nyaya yokuti manzweri zvandambozama kutsanangura kuti n'anga idzi dzinenge dzakatori nemakategori akasiyana. Iye physician kana muchiti yakaende mudenga zvinova kuti haina chipomerwa, asi yakararamisa vanhu vairwara vaidini, handiti yakanaka iyo. Saka nhasi uno hatinavo vanofalla in the category yen'anga physician, noti n'anga dzehakata dzokuuraya vanhu idzi. Noona sokuti zvinenge zvakashata, sokuona kwandiri kungoita ipapapa. Asizve ngatichingoendera mberi nokuchiramba tichichionesana onesana. Pane zvimwe zvinhu zvetiri kupomera vakuru ivo vasina kutombozvigarira pasi mufunge, tichingotora belief yokuti vakuru vakati. Saka ndo pandoda kuti dai tagona kuonesana nokuvandudzana kuti zvimwe izvi kaizvi munozviziva here kuti kumashure uku tine zvinhu zvakatowanda zvairambidzwa navakuru, zvakafanana nokuti kunzi kuzvikora kuendwi, matv haaonekwi nemaredhiyo ayo ana satani. Asi vakuru varivo ndivo izvezvizvo vakazozvona kuti redhiyo haina chiro, vaitoungana kuti tipe tinzwe nyuzi dzati chii, tipe tinzwe wedha yanzi yakadii mangwana, matv aya taise taakuavhura zvaimborambidzwa izvo. Kuendesa vana kuchikoro chako kwairambidzwa, asi semavakuru ivavo vakazozvona kuti hapana chiro chatairambidzira nanda vachikoro. Vamwe vacho vairambidzwa kuenda kuchikoro nemazuva ehondo aya achiti vana vedu vanozotorwa kuenda kuhondo, that was the reason behind. Saka later on kuti hapana chitadzi kuti vana vaende kuchikoro kundodzidza. Saka vakazosunungura here, hatichisunungura paya kuti vana vachienda kuchikoro, kumwe kujekerwa kunenge uchingofambawo nenguva. Tine vadzidzisi vakuru, vamwe vamaster farmer mumachechi dzedu, vane mishonga yese yekuraramise mbeswana dzavo, yekudhoza mombe, yekudziuchika dzibereke zvakanaka and so on. Asi vakuru ivavo varivo futika, vanoda utano hwemombe kuti huite zvakanaka. Asi kuzotiwo mwana waite makonye mudumbu unoda kana mushonga wekungoti constipation yakuti uite kuti dondo zvakanaka. Ungafanana ndingatiko ameno madifferent remedies. Kune imwe mishonga yakangowanda wanda, imwe inotengeswa muzvitoro munomu yekuti mwana anobatsirika, inogeza mudumbu, ungaita constipation, unoite kusango zvakanaka. Miti iyoyo yakadari handioni cheinopa kutadzisa kuti munhu wamwe muti une tsvina isikachafambi zvakanaka, kuti umwe mushonga uchaye ufambe kudondo zvakanaka, hazvina zvazvinomboshata bazvo. Saka ndo zvatiri kuti zvimwewo kuonesana zvakatowanda zvakaregerwa nevakuru zvavairamba kumashure, zvakafanana netekinoloji yatava nayo. Ungachafamba kuende kubva kubhikita kwedu yakuenda bhechinafu musangano kana netsoka nokuti handikwiri mota ine dhiziri mukati, kwaitosidza hazviiti kutokwire mota idzi, hatifambe netsoka, zvichitoonekwa sezvivi kusade zvinhu zvine varungu mukati. Handiti unoona vana vasingaendi kuzvikoro, matv, the list is endless, yakakura list ye, umwe naumwe utori nemaexamples ezvaanorangarira kuziva kuti izvi zvairambwa izvi. Asi vakuru izvezvi taanawo musame grade. Saka ndiko kumwe kwokuonesana kunongori kuramba kuchida kuti ngationesane vanhu, zvikuru sei kana zviri mumagwaro. Ndo pandingori napo kuti kana tichizviwana mumagwaro zvakanaka, ngatiteedzere zvinoda mumagwaro.
patinoonesa vakuru hatisavaonesa sokuti ndizvo zvatiri kuda nokuti tinoda kuti dei taise mishonga mumiri medu, kwete. Ngativaonese sokuti rugwaro haruna chazvakashata kuti tive nemishonga mumiri yedu yenyama. Ndatenda. ya zvinotaura pachakauya ndizvo pamusoro panhu vana vakadzi vaviri chini kwana zakiye ikweyo nei kuchingoti zvimwe tingada kuzvitaura asi hatitozozvitauri, but unozongoita sokuti unoguma wazvitaura because tinga tichiti izi matingazvitaura here because waunenge wachitaura wacho unenge wachitaura pamusoro pake iwowe kana zvawakamboita kare zvaungati ndo zvakamboitika, but hamene kuti zvaiitika sei. Vana Siza nana Mudhara Chawareya takambovaona, handichazi kuti musangano upi nepamakonferensi api, tichiri kadoko kana musangano mavaipe mapepa evanhu kuti munozofamba nawo mechiprodusa pamarodblock kana mabatwa zviya zvinzi endai mundorapwa, ngokuti mazuva acho kwaiva nemarodblock aita sokuti munhu ngafambai mundobayiwa endai zvakadai. Hachazi kuti makore api avaitofamba achipa vanhu vachitora mazioni. Vanhu vachakasimba ipapo vachitora mapepa vachinzi munozobudisa pamarodblock kana manzi endai mundorapwa, kana kuti maite accident zikanzi ende kuchipatara munobudisa. Aiva nemashoko okuti hatirapwe kana kuti ndinoponeswa nokunamatirwa. Aive magwaro okusapota our religion kana kuti our beliefs, which was contrary kana kuti zvava zvakasiyana nokuti hatirapwi. Ivo vaimachanisa kuti hatirapwi, but vanga vasingachanisi kuti mumagwaro mune zvinhu zvinoti hatirapwi, zvokuti kana vaisungana nomusoja unoti huyai pano tikutaridzei magwaro anoti munorapwa, huyai timurape, vanhu taingokwanisa kuti no chisungo chedu hedu zvokuti hatirapwi. Chero waona zviri murugwaro zvinoti mishonga inotenderwa ndimwari, hatina basa nazvo. Siza waima ndakamuona wachiita handout navachaoreya achiitwa handed out magwaro iwayo. Nguva dzana chamboziva kuti dzana Murondoti here, vana Joshua Murondoti navamwe vakuru takavaona, asi hatichiri zvana zvidoko, taitomhanyira kumauyu, chataidiro kuinda kwamanganidzo kumauyu nekwana Mukore kundoite tsatika murwizi mamukore. But takachizoti kuma 1980 unga kuma 87 here kana kuti kuma 87 ikweyo tatazvikomana zvoita sokuti singachaendi kutsatika, tatakuchitanga kuchiita sokuti kana vanhu vakanonoka kusumuka pazioni ziya kuparidza izitosumuka. Takasumuka tine shoko ranga richitaurwa ndomacheka here kuti tiudzei rugwaro runoti kudini pakauyo munhu pano sabhuku tatiri pamukore kumsoreyo magavhona okuziya ikona pamukore pamatownship pamusoro apa, nokuti ndo patatari tambobva kumsoreyo kumibve kwatakatanga kuite musangano kuma 1970 ameno kuma 70 anikwe kuma 72 ameno kwazaitirwa ikwe. Hatichiri zvidoko asi tatichiziya tichiona topatakaitanga kuonana makova vachaprofita ipapo. Vamwe vese ana Rodenzi chero vaivapo tatisingavaoni, watainyanya kuzoona uchanyatso kubuda mupfungwa dzangu ndimakova namwana madhara vana Mubako kwana Mujiche nana Mutumba. Chero takazongaona hedu kwana Mukore Zasune, but kumusore kwaitaivaona vividly kumbati mudhara wekuprofita uya, mudhara wemvura uya. Saka ipapo pamukore ipapo nonga ndi 87 ipapo tachisumuka, ndasumuka ndikati zvatinoita panapa handizionini, rugwaro rwedu tiri masitiya, asi pakauyo munhu pano unoda kutendoka navakadzi vake vaviri, tinoita sei panapa? Una vakadzi vake vaviri, saka umwe wakati tinomuti ndimudhara uyu Mudhara Matambandini, wakati tinomutinda urasa amwe akadzi wako uye naumwe wokutanga. Ndikati ndo zvisingafani kuita izvezvo, hatina rugwaro runoti wakasumuka wakapindura, hatina rugwaro runotaura izvezvo, ndipe rugwaro. Ndati chakaitika pana ndakatosumuka ndichiverenge bhaibheri, saka pakangite mukana wekuti munhu anokosumuka ndikatosumuka ndakamira zaizvozvo. Saka dzochitotanga kuite nharo, pakada kuite nharo ipapo. Hatina rugwaro runodaro kuti vana vomukadzi warambwa vazofamba achiti mai edu vakaendeswa kumusha bambo kuti vaite vatsenere. Ndo zvamunoda kutaura here?
saka nonga vakasenza ipapo mudhara chimbwa kwaona kuti patoite nharo dzisingaiti kwabva wasumuka wabva ati ya nguva yedu yapera toda kutoita zvokumwise pasi kasaka togare pasi zvavanotaura hazvina nebasa gara pasi saka ndakachema ndichindogare pasi ndakachema chaiko kuchema kuti I feel kuti you mistreated me asi wakati hanguva yedu yapera toda kuita zvokutomwise pasi kapanapo chigare pasi zvavanotaura hazvina nebasa rese paunogare pasi chiduduvira ichocho nanhasi ndingori nacho kuti I think that time I was so young, maybe I was so young, but I think ndasingatauri zvisiri mumagwareni saka kana tangonzindei kuvakuru ziya chiduduvira hangu chinotanga ipapo kuti vakuru havana kundipindura kana kuti havana kupindura shoko randaibvunza pamusoro pokuti sei techiti munhu ngaarambe vakadzi vamweni azoponeswa kuti vana vazoti mai edu vakarambirwa kuti baba vandoponeswa kudengaini. That spirit nde inongoramba maindo kuvakuru mangendo kuvakuru kumaconference vanongoshandisa shoko iroro rongoti get away. Saka ndakambotaura kuti makova wakati toda kundokodzana nemadzimai muconference kusaina pakuti zvekamwana kabombera kanoti hatidi kukodzana nemadzimai hatiteedzeri zvemajaya anoti kana akatsodana navanhu vanonzwa zvinotofitofi mumiri mavo ngatitosaina get away ngatisainai ndofilo kuti ndo vakuru vatinoda kundobvunza shoko roung'anga rinei. I still feel kuti zvavakaita instill mune vamwe vakasiya still hazitisitsi pachokwadi saka tichinyaitaura pamagrupu ziya tichinyaitaura ziya ndongoona kuti saka toni yava machakwaya ndonga ndichinzwa kuti toni yavo still we are fighting kuti let's agree pane chimwe chinhu kana kuti give us zvinoita convince not hatidi kuti titenderane kuti chipatara chakanaka no unless kana matendero kuti isungano kana mati isungano we come in full support of it kutoti ngaite sungano tototsvaga izvozvo inini ndiri kuti haisi sungano rugwaro rwatisi kuri kuruona ndo rwatiri kutsvaga. Mangwanana akanaka tinotenda kuti kuzisondo kwamuchaenda chandotinyengeterera kuti tiitirwe nyasha marevelations kana zvichibvira asi muhurukuro dzatinenge tichiita idzi unombosangana nezvimwe zvaunoti wazviverenga zviya zvatinenge tataura zvawataura kana kuti zvatotaurwa nevamwe unomboseka kuti zvinoinda nepisi mukana yacho yokuti ungazviziva kana pasina hurukuro dzakadai haungazvizivi. Saka ivhangeri yedu kana dene iri ivhangeri inondoparidzirwa vanhu zviya munyika muya unoona kuti inonetsa kudzidzisa ivhangeri yedu kana iri doctrine yedu yatinodzidzisa. Handitonyatsi kunzwisisa hangu kuti chinonzi doctrine chini handinatsi kuchinzwisisa kuti doctrine yokuti usaite upombwe idoctrine here handitonyatsi kuzvinzwisisa asi ndinongozvisanganisa kuti kudzidzisa kwedu nemitemo yatingapa ndio mirayiro yatingapa haikona semirayiro waMozisi. Zvimwe zvacho zvinganetso kunzwisisa asi zvinongonzwisika navanhu vanomweya waMwari. Tozotoda kutaura kuti zvinonzwisika navanhu vaMwari. Tichiverenga zvinyorwa zvavamachakawaya nokutaura kwamagavhe kunotitaridza kuti takabva nekure uye tichiri kure hazvipedzwi tisu uye zvimwe zvacho hazvifaniri kupedzwa nokuti kunamata magavhe wanga uchitaura zvendebvu nokupinda kwezvikoro ndizvo ukazvitarira vhangeri iyoyo yakambobate basa zvakanyanya nanhasi yaibate basa haisati yapedza kumakereke anoti tiri kumapostori mainini nezvimwe zvitendero zviri kumuka haisati yanyatsokuti but Mwari une chokuita nazvo because waibatsira madhara panguva iyoyo vakuru vedu vana vakabarwa namaziyoni vakasaenda kuchikoro ukazvitarira havana kunyanyoita sokuti tingati vaitambura because kana tirisu vakazoenda kuchikoro mudzimba dzevavatendi vaidaro nokuti vazhinji vacho matangwe
Kana vari vasikana vanga vasingatoendi kuchikoro, asi kana vari vakomana vamwe vaingoenda, asi paine limitation yekungoti zvakwana, kana ungogona kuverenga tsamba zvatokwana ungazoende, kana ungogona kuverenga bhaibheri zvatokwana. Vakuru vana ivavo vasina kutenderwa kuenda chikoro ndo vakatozoita kuti maziyoni oti chikoro chinoindwa ka vatipinze zvikoro, kutaura kuti Mwari waiva nokukomborera kwaaita vachitoshanda mumakambani mevarungu, vachitoshanda mabasa akanaka, vamwe vari mafomeni, vamwe vari chini, kutoti isu tizopinde zvikoro. Mumisha mizhinji kana dzimba zhinji taipinzwa nevana vasina kuwana kana kuenda kuchikoro kubudikidza neteaching dzaivapo, kuti havana kuzodzidza zvakanyanya maningi, but vaioccupy majobs ari very right, kumapurisa, kumasoja, mumaofisi, vana clerki, kupi nokupi kwakawanda. Saka Mwari aitibatsira, Mwari aibatsira vakuru kuti chero vaiti chikoro hachina kunaka, asi Mwari waivasimbisa. Mwari waivasimbisa because chero mweya mucheni waingoona kuti vanhu ava vanoda kurega upombwe, vanoda kurega kuita ruchiva. Saka education is handikatombosweri ndichiita sokuti ndingatumire ngirozi kuti dzindovaudza kuti regai vana ende kuchikoro. Wairega zvakadaro iwo uchivakomborera nemitoo mizhinji. Saka tikanyati miti haikwirwi kuti musakwira mumuti, Mwari haangatombotsvagi ngirozi dzinoti kwira henyu mumuti achizi chivi, asi kuti Mwari anongotibatsira zvichiita zvakadaro as long as tisingaiti upombwe. Anongoramba achitikomborera, kana kuti anototipa, kana kuti shuma dzinongodonha pasi tichinonga, totoona sokutoti kana tisingakwiri mumuti Mwari unodonheze shuma amene, nokuti miti hatifani kukwira. Mwari unongotikomborera because unonga uchiziva kuti vanhu ava chandinonyanya kuda kwavari kuti varege kunditadzira. Saka hazvokuti ndivazoti miti inokwirwa, vachazviona vemene kuti kana vode zvimwe zvinhu zvinoda kukwirirwa because matohwe adonhega, vanotoguma vakwira kana vachide matohwe. Shuma dzinodonha nenyaya, zvichingodaro. Saka Mwari unongorega zvichidaro. Saka mukutaura kwavo machakauya kumweni kwaiti nembwa hadzaidiwa, nanhasi kudai hadzitodiwi. Kune vamwe maziyoni edu nemapostori hadzitodiwi. Ukazvitsvaga kuti chikonzero chaiva chei, kuverenga mumagwaro ataiverenga neanoverengwa nhasi zvaichingoti munhu ukatotora ipapo wotobata izvozvo. Saka nhasi uno hatidiwo kuti tichiita sokuti tinenge tichiti mhuka dzakatonaka, hatidaro bodo, asi tinenge tichida kuti vanhu vazive kuti chikonzero chokuti vanhu vasvikopa kuti mhuka chachiri papi. Saka nhasi uno mutenda akava nembwa chivi here? Asi kundoudza munhu ane mbwa asina mbwa kuti ichengete mbwa hazvisizvo, nokuti Mwari anotomuchengeta pamba pake pana paine zvinoda kuti mbwa dzidzivirire, hazvisviki. Mwari achingomuchengeta achingoti kana munhu asingaiti upombwe ndingafireiko kuti ndimutiite mbwa. Asi mumagwaro tenga tichida kutsvaga kuti zvakabva papi. Saka zvinenge zvakabva paya pana zvakazarurwa kunze kwejerusarema kune mbwa navaroi, vanhu kwakutoti imbwa. Ukachitore shoko rembwa wochiinda naro pana Jesu wotaura kuti hazvina kunaka kuti nditore chingwa chevana ndipe imbwa, wotoona kuti haisisiri nyaya yembwa chaidzo. VaIsraeri vakatozvinzwa kuti uri kutaura imbwa dzatinope chikafu mudzimba dzedu, techiti chinhu chasara tope mbwa. Saka hazvina kunaka kuti utore chikafu chavana chisati chasiyiwa navana, kana kuti chisati chodo kundoraswa kundope mbwa. Kana vana vasati vaguta unombofanira kupe vana kuti vamboguta. Saka vaIsraeri tingatoti kudai vaiva nembwa mudzimba dzavo, nokuti vaizviziva zviri kutaura Jesu kuti mbwa hadzipiwi chinhu chisati chodo kundoraswa, dzinopiwa chodo kundoraswa kana vana vatoguta. Saka Jesu aingotaura kuti it's not yet time yokuti ndichipinde nevhangeri yangu kana nokuuya kwangu, kuti kuuya kwangu kuchizikana kuvahedheni. It's not yet ready, vana vasati vaguta. Tikachitsvaga kuti kubva pana Adhamu naEvha vana vavo vavarwa Abheri naKaini. Umwe wakanga uri murimi, umwe wakanga uri muvhimi, pana Esau naJakobho. Ukatarira kuti waivhima sei, hatidi kugombedzera vanhu kuti titi waivhima nembwa, but munoti waimhanya kumhanya pfuti dzadzisati dzayo, pane zvaaishandisa kuti undobate mhuka. Kuda waite yake misungo, but misungo handifungi kuti waitenderwa because vanga vasingatenderwi misungo kuti vadzipe zvinhu zvibatwe pamisungo yavo, pamirango. Saka kuda tingatoti waiva nembwa, but hatidi kukasira kudaro.
but mbwa pachayo dzimwe nguva haina chakashata pana Mwari. Kune mhuka dzakashata pana Mwari dzisingadi kuryiwa navanhu dzaiti Mwari musarya, but kuti dzive mukati memisha medu chaasisiri chivi samadhongi. Nokuti dhongi raiva nebasa rokukweva kana kuti drought power, kuti rishandiswe kufamba rwendo kutakura sezvatinomaindiswa kuchigayo. Saka Mwari akangorambidzwa kuti riryiwe, but kuti rive pakati pevaIsraeri haana kurirambidza chero ranga rakaipa. But nokuda kwokunzi hazvina kunyorwa murugwaro kuti kunze kwejerusarema kuna madhongi nembwa navaroi, saka tichigara nedhongi mukati memisha dzedu. Nguruve chadzakarambirwa kuti dzingogara mumatende ngechekuti hadzina rimwe basa kunze kwokungoryiwa. Hameno kuti unozozvichengetera mufudze ndiani, kuti ndode mufudze wadzo kuita sokuti mbudzi hadzina mufudze nemwombe hadzina mufudze. Saka mhuka idzi dzimwe dzingori ceremoniously unclean, you see. Asi kana dziri mhenyu dzaiva right. Waibate dhongi riri benyu hauna chivi, waizobata rafa ndo waiva nechivi. Nokuzobatawo mwombe yatofa waiva nechivi, kana kubate mbudzi, kana kubate gwai ratofa waiva nechivi. Saka mirayiro yacho it's a mix. Saka ivhangeri tarigashira vakuru vedu kana whoever zvakasvike pakuita sokuti zvakandomixwa kuita sokuti nevhangeri tingafamba here munyika tichiti watatendeusara sembwa dzako. Hatizi kuti mhuka idzodzo dzakazoita sei dzataurwa apa ndivamachaka ndiZakiyo. But Zakiyo waiva nevision paakati una vakadzi vairi gara muno, waiva nevision nokuti rugwaro ndo zvarunotaura. Pavakati mhuka dzako chengeta kusvika dzazoita pane chakaitika chakaita kuti mhuka idzodzo dzinyangarike dzisazovepo kana kuti dzidi. But Zakiyo waiva nevision uye waitungamirwa nomweya mutsvene, because chavakatka kungoti ipe umwe munhu mhuka dzako because dzaizoramba dzichidzoka mumusha imomo. But kubatsire mweya yevamwe vanhu vakanga vachiti mhuka hadzitenderwi kuti vosvika mumusha momutende uyo, Mwari wakadzinge mhuka idzodzo, but noti kuti chaachiri chivi. Waida kungobatsira vanhu vatendi kuti varambe vari pakutenda nokuite shoko rimwe nokubatana, as long as vasingaiti zvivi vagashire ivhangeri yavo. Saka Mwari wakadzinge mhuka dzedu nomutoo watisingatozivi asi vamachakauya vanoziva. Mweya mutsvene wakapindira. But nhasi uno kuti tindodzidzisa vahedheni kuti tendeukai, vatendeuke nemhuka regerai dzirege kugara mumusha menyu, zvokwadi mungazondui mukatiudza kuti dzinoinda, nokuti understanding taanayo mhuka idzodzo hadzimboindi. Zvaiva zvekare izvozvo zvaMwari uchida kutaridza simba rake kuti as long as muri pandiri ndichakubatsirai kuti ivhangeri igare mamuri. Saka zvimwe zvacho hazvisi zvokuti tingafamba tichiparidza. Tikafamba tichiparidza tingaitwe mapenzi, because vanoti titiudze kuti mhuka dzakaipa papi kuti dzingogara mumusha medu. Tingashupika. Nguruve yes vangazvinzwa, but nhasi uno zvimwe nyama dzatinoti tirege kurya, magwaro hatiti hedu takasununguka kurya, but mumagwaro edu anotaura, Pauro unonyatsotaura kuti chokurya hachisvibisi, naJesu unotaura izvozvo. Saka hei, tine basa, pane basa. Tinotenda kuti Mwari uchangobatsira vanhu. Tinotorega zvakawanda, but zvikuru zvatinoita ndozvivi zvakafanana noruchiva nokupomba nokungodi takagara kudzimba dzedu iyo tinenge tichiita izvozvo zvinototirasa zvokuti Mwari kana wozoverenge zvivi zvedu tichaone moto. Saka nyaya iyi haisi inonzi yapera kana kuti yagurwa, haisati yasvika padanho rokugurwa kana rokupera. Asi kuti tinotenda kuti vanhu vakaita mapresentations angangoita sokuti vanhu vangangofunga pamusoro pawo nokumatarira. Nyaya iripo yakanga haisiri youpenyu hwokurarama hwenyika ino, asi kuti yakanga iri pamusoro pedzidziso, semusangano wakaitwapo kana kuti tingati conference yakaitwa ndivana Peter paJerusarema, musangano pamusoro pomurayiro. Zvakaita nokuda kwokuti pane vakanga vachidzidzisa kuti vahedheni hongu vagamuchira ivhangeri, asi kana vasingachengeti murayiro waMozisi havagoni kundoponeswa. Kuponeswa ishoko rokuti pazuva rokupedzisira havapindi mushe hwokudenga.
Saka discussion yakasimuka iri that side rokuti vanhu tinoti warapiwa nemishonga, waisa mushonga mukati memiri makwe akasareurura haandoonani nashe. Nyangwe taizama kuti vanhu titaure shungu dzedu pamusoro pokuti vanhu vararame vapone, asi nyaya iripo yanga isiri yokupona asi yokuponeswa pazuva rashe. Saka unonamatirwa neminamato akapora, hongu zvakanaka. Anonamatirwa neminamato akafa, hongu zvakanaka. Anoenda kuchipatara akandopona akadzoka, hongu zvakanaka. Anoenda kuchipatara akaenda akandofirako, haandoponeswi. Ndo nyaya yatati tichidiscuss. Saka hatigoniwo kuipedza, asi kana dziri nyaya dzokuponeswa hadziperi, because ndo zvatinongotaura zuva nezuva kuti ngatirurame, ngatibvise zvivi pakati pedu. Saka as long as tichangorwa nadhiabhorosi pamusoro pezvivi, nyaya iyoyi inongomuka payadira, inongomutswa payadira, hapana angashorwa. Tingatoshora hedu, unoitaura unoitaura, asi unoimutsa dzimwe nguva haanganyanyi kushorwa, because chinenge chiripo chiri kuda kutsvaga chokwadi yokuti kuponeswa kwakamira sei. Saka kana vadzidzi vana Peter vakamboita musangano pamusoro paizvozvo, nokuda kwokuti vamwe vakanga vabva kuvaJudha vakanga vakudzidzisa vahedheni, vachivanyonganisa, vachivadziyanisa misoro, vachiti hamuponeswi kana musati machengeta murayiro. Saka nhasiwo ndizvovo ichechi yedu, kereke yedu inoti munhu kana akarapiwa nemishonga, akagashira mushonga mukati meropa rake, kana achizobva pano panyika asati areurura, haandoonani nashe. Tinoziva kuti zvivi zvose kana zvichinge zvabudiswa pachena, munhu iye anoregererwa nomweya mutsvene. Ihongu kereke iripo kungobata basa rokuregerera vanhu nokuranga vanhu, but iyo pachayo haina simba kana isino mweya waMwari. Asi kana ino mweya waMwari inenge ine simba iroro, nokuti zvose zvainenge ichiita zvinenge zvichiendeka, Mwari achitenderana nazvo. Saka tava tichida kuona kuti Mwari anotenderana navo nazvo here, kuti wangoisa ropa mushonga mukati meropa rake watoipa pamberi pake. Saka tava tichiita sokuti mukutaura kwedu taiti ndizvo here kana kuti tinotadza nohoni. Hatingachadi kutotaura mashoko acho, nokuti tikatoitanga zvepatsva titatambeta sokuti kuda taakusvika kumapendero kwayo. Hatidiwo hedu kuipendera, hatidiwo hedu kuipedza, asi kuti ndo nyaya yanga ingoripo yokuponeswa kwavanhu, kwete yekurarama kwavanhu panyama. Rugare kwamuri. Zvanzi kuibvongodza ndiko kuti igarane. Ndanzwa kuti Hezekia wakarwara. Nechekumberi kwayo kuma7 uko ndokwatazonzwa kuti namamota. Zvinoreva kuti mamota awa akamurwadza kusvikira pakutoona kuti ndava kufa. Hezekia ndokumva atendeuka kwakunamata kuna Mwari. Mwari ndokumunzwa. Kunzwa kwakaita Mwari munamato waHezekia, Mwari wakatuma Isaya. Ndo zvinoita Mwari kazhinji chedu kunamata. Nzira dzokuti ndichapora sei nei nani dzinobva kuna Mwari straight. Isaya anzwa shoko raJehovha remunyengetero waHezekia. Mwari zvinoreva kuti Isaya haana kuita kuda kwake. Wakaita sezvaanga arayirwa naMwari. Mamota iphysical disease, chirwere chine zvinooneka chakafanana nekuchekwa kana kuti kubayiwa, zvine chinobuda seronda.
Zvino ndoona sokuti pakashandiswa, kwete kuti ndoona sokuti pakashandiswa maonde kuti mamota ayo adini apore. Maonde akashandiswa, munyengetero kudhara wadini watonzikwa. Mamota pana Jehovha anga atopera. Saka maonde akaiswa kuitira kuzadzisa zvanga zvataurwa naJehovha zvekuti ndanzwa munyengetero wako. Ndazombotsvagawo pashoko rinogona kutinetsera kuti saka maonde mushonga ka, ndokubva ndambotsvagawo mabhuku anotsanangurawo nezvemaonde. Anonzi maonde chinhu chaishandisiwa pana Israeri kuti kana munhu kana achinzwa zvinhu zvakaita samaonde anodini, anobatsiravo, anobatsira, let me say that, kudini, kurapa chinhu chakaita maopen wounds. Ndozvandanzwa. Ndowedzerawo nekamakashoko sepaya pokuti ipo kuna James daidza vakuru vekereke vazodze mafuta. Chokutanga vakuru vanga vasingaindi vasina mafuta kana paurwere hwanyanyisa, kana kuti pavarwere vaitogara vanazvo, nokuti mafuta aya aishandiswa pavarwere kuitiravo kuti ndo zvinotsanangura magwaro anotitsanangurirawo zvatinosvika pakubonderedzana musoro nazvo. Mafuta aya aishandiswa nokuda kwekunhuhwira kwawo nekupreventa kwawo, kudzivirirawo zvinouyawo pamunhu warwara, zvinoti kunhuhwa chaiko, kanawo kuti anhu apedza kugeza unozodzwa mafuta. Mafuta iwayo ndo aishandiswazve pakugadzwa kwavanhu, ndo aishandisiwazve pakuviga munhu, ndo aishandisiwazve pakuti mwana mudiki kana akazvarwa kureva kuti ainge aine anoinding yaMwari mukati, zvinoreva kuti aigara navanhu vanogara vari connected kunani, kuna Mwari. Ndo zvandanzwa kuti panani apa pana Hezekiya. Ndatenda, ndigadzirisei, ndambozamavo. Amen. Ndatenda hangu baba Machakawaya neudhiyo yenyu. Ndinokutendai zvikuru mudzidzisi wangu. Nguva yese tichinamata, nguva yese tichiita hurukuro, ndizvo zvatainyanya kuda kuti muprezende semukuru wedu. Tinzwe mukanwa mwenyu, tinzwe masoko enyu. Udhiyo yamasenda apo ndiri kuitenda zvakanyanyisa. Mwari ngatiropafadzei. Tinzwe kunyorwa kwebhuku. Kwai zvinotoda zvezaruro, zvinotoda zvemweya mutsvene kuti upindire, kuti tinzwe zvinoreva bhuku. Asi ndinochitoitazve mubvunzo baba Machakawaya maererano nekutsanangura kwamaita, kuti zvakutibudisa pachena manje, matsananguriro amaita zvakutibudisa pachena kuti kubve kumusoro uko tichikurukure nhau dzemushonga, inini zvandibudisira pachena kuti kune chirwere chinoda kunamatirwa, kune chirwere chinoda kuchipatara. Ngandimbodai baba, ndaita ronda rangu randirwadza, randishupa kwenguva kana kwemakore. Njere dzangu dzouya ndoti mukadzi wangu, neronda rangu iri randishupa kudai, inini ndiri kuda kuenda kumusha kwababa Machakawaya, ndoda kunonamatirwa. Mukadzi oti ngatiende. Ndosvika pamusha pababa Machakawaya. Baba Machakawaya, kana ndichitokwanisa ndotosvike muyadhi yababa Machakawaya ndichitoemba kumbira unopuwa godza, tsvaga unoiwana, kumbira unopuwa wo unotsvaga waiwana we, ndichitoemba sekudaro. Baba Machakawaya otondidaira akagara pashi peruwazhe rwavo, pakati peruwazhe rwavo vari pashi pemuti. Ndosvika, ndasvika sekudaro semutendi. Baba Machakawaya, ndine dambudziko rangu reronda iri. Ronda iri randishupa zveshuwa iri.
ndauya kuti ndizonamatirwa. Baba machakawaya anotora tsvimbo yavo, kana vachipfeka gemenzi ravo vanopfeka gemenzi ravo routendi. Ngatinamate munhu waMwari, wondituruka ruoko wondinamatira muzita remwanakomana neremweya mutsvene. Ronda iri ngaripore. Muranda wamwatuma pano, mwamutuma pano nechido chenyu chekuziva kuti mazwi enyu anoporesa. Manje inini ndiri pano panyama, handina simba inini Machakawaya, simba rinobva kwamuri. Handina zvandinogona kuita nenyama yangu inini Machakawaya, asi mweya mutsvene unobva kwamuri. Poresai muranda uyu, ronda iri ripore. Amen. Mwapedze kudaro kokoko baba Machakawaya, moti mushaka ronda rako iri chiende kuchipatara. Ndo paane hondo yangu ipapo, ndo paane nyaya yangu ipapo. Chiende kuchipatara mushaka vanhu. Inini ndoti here mazwi aMachakawaya aataura kuti chiende kuchipatara neronda iri, mazwi aya abve kuna Mwari kuti baba Machakawaya ataure kuti mushakano chiende kuchipatara undorapwa. Inini ndoenda kuchipatara kuya, ndosvika ndoiswe mishonga yekuchipatara, ndobhandichwa ronda riya robva rasunga, robva radzokerana, robva radini rapera. Hurukuro yendinosimuka nayo ipapo pakushupika neronda rangu kwemakore, ndinosimuka nehurukuro ipi? Yababa Machakawaya here? Yekuchipatara here? Ndibatsirei baba Machakawaya, ndiri mwana wenyu anoda kudzidziswa maererano nezveBhaibheri kuti ndigoziva uye tigone kupajekesa. Ngapasanzvengeka ipapo, ngapanyatsokududzirwa chaizvo chaizvo kuti tinyatsokuziva kuti zaruro iyi iri papi. Vana vaMwari, tione kurasa zvese, ngokuti shoko raMwari rinoti pane zvetinofanira kurasa. Kana tatorasa zvekumushonga, totorasa here zveshuwa shuwa? Mishonga iyi inofanira here kupatsanurwa kuti uyu ndo wakakodzera kuti ndiushandise pamutendi, uyu hauna kukodzera zvachose? Ndiri paudhiyo yamatsanangura imi baba Machakawaya, ndiye ndiri kupindurira, ndiye ndiri kuti zaruro ngariuye kuvatendi, kuvavhangeri, kuvadudziri, kuvafundisi. Ngatibatsirane nevhesi iyo, ngatibatsirane neudhiyo yasendwa nababa Machakawaya. Tisapasereresa, ngapanaso kubuda chaizvo chaizvo zvizere zvinopinde munzeve dzedu, tozive gwara retinofamba naro vana veZion City Bible Study. Regai ndidzokorore, nokuti paiswa chikumbiro chokuti kuparidza ndisingari kuti ndakurebesa, asi kuti kuda pamwe ndina pangu pandasiya mukurondedzera zvinogutsa vanhu. Nyaya iripo ndekuti ndigutsa vanhu, uye nechikonzo chokuti kuda pamwe chichamo changu chacho kuti nyaya dzatinokurukura idzi tiri mukati mekereke yeZioni navatungamiri, kuda pamwe vakuru vedu vangazonzwawo kuti kana pavanozosangana nesu neni newe, vazive kuti ndiyo mumwe wakataura mashoko akati akati. Nondodzoka panyaya yedu. Hezekiya wakarwara chirwere chamamota kusvikira pakufa. Pakuda kufa ndokunamata kuna Mwari. Anamata kuna Mwari, Mwari wakamunzwa. Mwari ndokutumani Isaya pakudayira kwake munyengetero wani waHezekiya, ndokutoudzwa namakore awedzerwa. Isaya azosvika kunani? Kuna Hezekiya wakamuudza mashoko abva kuna Jehovha pakuchiita basa rokuporesa mamota anga achirwara. Hezekiya pakashanda mavonde. Zvose izvi zvabva kunani? Kuna Mwari, ndokumva apora. Setsika yedu yekuti kana tichiparidza tinoti munhu verenga,
ndozoita kuya patiri kuparidza kuya kana kuti kukumucha. Zvino kana uchikumucha unosanganisirawo zvakati wande zvine ukama nezvavaverengwa. Ndoti zvimwe zvaibva kuna Jehovha zvichipedza dambudziko ravanhu zvakatoti wande, zvakafanana nezvimwe zvatakaonawo nezvatakanzwa nezvatakaita nokuitirwa. Ndodekesa 2 kana 3 zvina. Mozisi wakasangana dambudziko aina vaIsraeri rokuvava kwemvura. Jehovha akati tema davi uise mumvura, mvura inake. Ndokumva zvaita. Pamwe ndipapa pana Hezekia ipapapa ndokumva zvaita. Pamwe Jesu emene wakakanya madhaka ndobofu ndokubva raona. Pamwezve pakaitika chiitiko chokushandisa zvimwe zvinhu zvatingati zviri material pakuporeswa kwamaronda. Ndingati rega ndichachitaura asi chitafanika chakubuda ndapenge chitochirangarira hangu. Zvino nesusuwo nahamani wakanzwa maperembudzi. Jehovha Mwari kwakunzwa munyengetero wake kwakuchinzi chienda kurwizi rwakati undogeza kundozvinyika mumvura iyai kanomwe. Pakatofambwa kanzendo achitodarika dzimwe nzizi dzine mvura kuenda kurwizi irwo nokuti ndorwadi rwataurwa naJehovha. Isu takaitirwawo zvakawanda, tiri kuita zvakawanda zvinosanganisira vanhu izvozvo. Zvimwe zvacho ndezvokuti tinoona vamwe vanonyukwa mumvura kuripedza dambudziko, vamwe ndo vanokoshwa mvura, vamwe ndo vanonzi mumwisei mvura yakavhaidzwa, zvakangowanda zvireva kuti vanhu vakanyengetera pamusoro pedambudziko, Mwari unogona kutaura kuti mupei chakati. NdiMwari unenge ataura izvozvo, kana kungopora pasina chaitwa chinoonekwa kunze kwokungoisa maoko pamusoro. Vhasi Jesu emene wakangoti vanorwara isai maoko pamusoro. Iyi mandate yekuzosevenzesa mvura Jesu iye emene ana kutaura kudaro. Navapostora pane zvimwe zvavakazoitawo zvavaita zvichibva mukunyengetera zviri zvokuporesa, asi ivo vaingova negwara rimwe chete rakaudza Jesu kuti kudi namate pamusoro pavanorwara muchiisa maoko pamusoro, asi muzobudawo zvimwe zvinobudawo mukati zvokuti sezvakaita Pauro kuti amene vana Pita pakunamata kwavo vanzi vaifamba vachirapa nemimvuri. Pana Pauro ponzi zvigamba zvehembe dzavo zvaindorapa. Kuchitora chigamba kubvarura gemenzi romutende kwakuenda naro kwakunoritsveta pamurwere kwakutopora nekuda kwaizvozvo. Ndatenda hangu, ndombomira pano, ndatenda. Amen. Amen. Munozvipinganidza varume, munozvipinganidza. Hatidi hedu kutaura kuti munozvipinganidza, asi zvinoramba kuti zvibve pamuromo pedu. Pauro achitaura kuna Timotia anga asingatauri zvakabva kudenga. Kana zvakabva kudenga, motaura kuti zvakabva kudenga. Pauro aitotaura kuti anyone une that problem can use wine. Saka yangava yatove remedy which can be applied to anyone. Hazvichadi kumirira kunamatira. I think so. Kuti munhu kana ungori neproblem yomudumbu make matinoziva kuti munorwadza, tinongozama tichise we are not waiting kuti no, Mwari musati matiudze maonde kana musati matiudze waini hatina matiri. Zvingadaro here? Pauro kuti wakanga wapuwa naMwari kuti taurira Timotia kuti amwe waini, asi uri kunzi upote uchimwa, hausiri kunzi imwa izvezvi ugorega wapora oregas. Ainzi anytime you should unofanira kumwe mvura. Iye Timoteo wanga usingamwi mvura kudo kurapa bodo, wanga usingamwi mvura kurapa, asi waimwe mvura kuti it's good to drink water, sezvatingangorekomenda kuti drink water. But Paul wachizoti usangoramba uchingomwe waini mvura, imbopota uchimwe waini kitiro mudumba kumunhu. Wakanga uchiprofita zvakanga zvataurwa here kana kuti it was a remedy yakanga well known mu that society. Maonde hatizozivi hedu pachijudha, but
maonde kuda vakanga vatombomazama pasina munyengetero. We believe, tinotenda kana muchitaura nyaya yemunyengetero, nokuti isusu vanhu vari kuchipatara variko tinenge tichinyengetera tiri kudzimba. Vana vacho, vana mukoma vacho vasiri vakuru vekereke, nokuti vakuru vekereke dzimwe nguva vari kure. Vana vacho vaenda navo vanoti ngatinamatire baba vari kuchipatara kuti vana dhokota vavape simba varege kushandisa njere dzavo, tinozoti ndimi murape. Tinonyengetera tichidaro, asi kana zviri zivi kuti tikanyengetera munhu kuchipatara tichiti vana dhokota vamupe simba zvakaipa, taurai pano pagurupu kuti zvakaipa kuti mupe munyengetero munhu uri kuchipatara muchiti Mwari wee zarure njere vana dhokota vako, nokuti vana dhokota vari kuchipatara havatodi njere dzaMwari, vane njere dzavo dzenyika. That ndo zvatinganzwa, tingachinzwisisa, nokuti takuchida kuronde doctrine yedu kuti irambe yakasimba, tinzwe kuti inoti kudini, tiinzwisise kusimba kwayo, pano kuti titi tikajamba apa kana maonde aine zvaanoraparapa mudumbu. Umweni ukazomatora zvisati zvaprofitwa chave mushonga here. Takati kana munhu achirya matohwe nokuti anotapira, munhu wozonzi irye matohwe kuti chakati chiri mauri chimire, ukachiita wave mushonga here? Zvinoreve kuti wave mushonga, nokuti hazvisati zvarehwa nekereke. Saka ukaverenge mubhaibheri ukanzwa kuti pane panombonzi maonde anodai anorapa kana kuti bharisamu inorapa, iwo uri kumba kwako usati waudzwa naMwari kuti tore bharisamu kana kuti tore waini umbomwa, mushonga, because hapana chiprofita chadaro. Ndizvo zvatiri kutaura, tichida kukwenenzere chinamati chedu kuti chine mberi. Ngatitaure izvozvo kuti hautori chinhu chinonzi chinorapa kana mweya usati wataura, nokuti ukadarwa. Saka tochiti vari kunyika havatenderwi kubate mishonga iyi kuti ape vanhu, because havanamati. Saka whoever administers mushonga iwoyo to you, ari kuhospitari, mushonga iwoyo ukanyakurapa is unholy, but come to the church, the priest oudzwa kuti take this and this okupa, that's holy. Mhinduro yangu kuna mushakano ndakutanga tsananguro kadiki diki kandakabva pakaya kamai vangu. Musaona ndakakaisa mukati, kanogona kutibatsira panyaya yedu. Mai vangu varwara chirwere, ndio vaigara vachitoti kana takasununguka takagara zviyazvi voti chirega ndikutsanangura stori yangu. Voti ndakarwara chirwere chegrowth yaivhara mhino, vofema nemuromo. Ndokuuya kundanga, ndokukonekwa, kuenda padhireya fondeni, ndokukonekwa, ndokuenda kudzin'anga. Hazvanzi yavo yaiva n'anga yakazvikonewa, ndokumva savana, ndokumva vaenda kuchechi kumvuma kuZioni, nyaya iyi vachivanga vanoiziva. Kuna varume vaipenga nebasa raMwari vainzi vanana muvhangeri Thomas Chenje, naivo vaZakio, navamwe vanana vachivanga vachipanga, naivo vana vachivanga vanga vari kamwana kadiki, vachitoberekwa nana mai vangu vachienda kumisangano. Vasvika kumweya yavaZioni, mweya ukati mwana uyo ngaanamatirwe, kana vakangoenda chete kuchipatara mwana uyo hadzoki. Wakauya akanamatwa, ndokunamatwa. Baba vangu ini, vana mukoma wava Philipi Mapinguro uko wakabetera kusungura wainzi vamapinguro vainzi anikwa vava Mika Mapingure, vanga vari mbiru dzepachechi. Naivo vaZakio nanavachenje vakati no, mwana uyu zvotoita akasoka, nekuti hanzi raionekwa, ngaticheke, kana taricheka growth iyoyo rigodonha ropa, tomusungirira mumuti, ropa riya richidini, richidonha akasunama. Ndokutenderana izvozvo, mapanga atogadzirwa kudo kucheka manje. Mweya uya wasimuka, zvikanzi naJehovha, ndichacheka ndemene, musacheka. Munoona manje machekerwo arakazoitwa, kwanzi takanga tichidya chibage, ndokumva tadini, tichibvutirana chibage, tichibvuta chibage, hanzi mugwagwa wambuya chii, ndokumva adya kachibage, ndokumva kakachidza. Pakukachidza kwaakaita ndokumva vakosora sitere kusvikira ropa razoti dzutu, akuti jajajaja. Hanzi kubva ipapo kwakatora mazuva mai vangu vachingoti vakakosora kanyama kodonha,
vakakosora kanyama kuduna, vakakosora kanyama kuduna. Ndapedza kanditika ndodzoka pashoko rinogona kutibatsirazve repiri, nderokuti mushakavanhu wati inini ndarwara maronda inini, ndoenda kwamusikavanhu kureva inini ari kutaura, ndondonamatirwa. Ndapedza kunamatirwa hazvina kupera, nokuti maronda kaya ndozoenda kuchipatara, vosvika vonondikupa vodini zvopora. Saka ndozoti kudii? Ini mhinduro yangu ndinoti chokutanga pazvinhu zvose zvinoda kutungamidzani Mwari mberi. Navanamatiri vanonamatira zvirwere vanofanira kuziva mitovo yose yokuporesa zvirwere, zvakafanana nokuti mabhandeji chaiwo kumatenga, kugara nawo kuitira kubhandejawo varwere venyu, zvinotenderwa izvozvo, kugara tinawo akanakawo bhandeji, micheka iri clean yokuvhara zvirwere, uye kushandisawo zvimwe zvakatafanika munyu kana oili, anything zvinogona kushandiswa pakurapa napakudzivirira ronda kuti risanyenga. Chikuru chinenge chidiwa ipapo kutungamidza chinonzi munamato mberi. Sezvamunoziva kuti kana tikaenda kuchipatara kwacho, ndiani wakamboenda vakatanga vati ngatichimbopfugama tinamate kuti zvatinoita izvi zvigotibatsira? Kana variko madhokota vamwe anodaro, havasi vose havaveri, kurevera izvo kuti hakushandiswi simba raMwari mberi, kunoshandiswa simba remishonga pachinhambo chesimba raMwari mberi. Zvino panyaya yokuti kurapa kwekunamata nekurapa kwemushonga zvinoitika ndezvokuti kana tichirapa nomweya waMwari wokunamatira, tinomirira zvinobva kuna Mwari otiti itai chakati toita. Kana tichinamata nemishonga, chetinongogara tichizwa nechekuti mudzi womumveye unorapa zvirwere zvamamota, ndopotosiyana ipapo. Ngatidzokei kuIjipiti 1. KuIjipiti 1 kwakatomboitikawo zvakado kufanana. Nyoka dzen'anga dzeIjipiti dzakabudawo patsvimbo, tsvimbo dzana Aroniwo naMozisi dzakabudawo, ndokubva zvatomboita dhirowo. Hanzi chakazosiyanisa masimba awa emishonga yen'anga nemasimba aMwari, nyoka dzanaMozisi dzakachizomedza nyoka dzen'anga. Ndo musiyano wakaratidzwa ipapo. Zvinoreva izvo kuti tinogona kuva nezvimwe zvinogona kubatika zviri zvatinoshandisawo pakurapa zvirwere, zvakafanana nemunyu, zvakafananavo ndingati kuda namaonde ewawa, zvakafanana iyo pasika yatinomwa iyayi, muto wamazambiri ngauyewo, unotonzivo, nokuti handakaona hangu uchishandiswa, unoshandiswavo pakudira paronda, sezvamunoona muya muranda uya wakatorawo munhu wakanga apondwakisa kuimba yavaeni, hanzi wakadira maronda. Vaya havasivo vakadira veini vaya, hachisi chipatara chiya. Iye ndiye akasiya adira, ndokumbambhandeja ndokusiya. Iyoyo ndo strategy yatinoshandisa pakuti kana ndikatemwa nedemo ini ndega pachangu, ndinofanira kuziva zvinogona kuvharidza ronda rangu kuti risanyanya kuenda mberi. Ndodisa munyu wangu ndorigeza every morning, ndinenge ndichiriisa richitonamatirwa kuitira kuti tishandise simba raMwari mberi pazvinhu zvose zvakawanda. Zvinhu zvose zvavanoita kuchipatara izvozvo isusu ngatizviite tiri isu, asi zvine malimits, hazvizonzi zvese zvese. Zvakafanana namajekiseniwo, kana tozobaya majekiseni, aiwa. Kana muri mudumbu chaimo, Timoti unonzi nani naPauro, usamwa mvura chete, asi upote uchimwa waini, kureva kuti waini
inoshandiswawo muto wamazambiringa. Kashiti wine kura muto wamazambiringa. Mazambiringa aya ndikuda kuti ane symbol, ane chiratidzo chane chaKristu. Muto wamazambiringa waishandiswawo pakudini, pakurapawo zvirwere. Kungoti uchinzwa mudumbu mangu murwadza, wotora mazambiringa womasvina womwa. Zvino kana tozvisa mukunamata, tinotanga tanamata, muto uya wonamatirwa, wodini, woiswa, wopuwa munhu womwa, tichishandisa Mwari. Uye zvizhinji tinotoshandisa zvataudzwa naMwari kuti itai, sezvayaudzwa ani Hezekia, kana kuti Isaya achiudzwa pachironda pachirwere chani chaHezekia. Ndombomira pano. Zvinofana kuva izvo, zvinochifana kuva izvo, because kune n'anga dzinoenda navanhu kumvura. Saka ukaendwa newe kumvura nen'anga, haitauri doctor, takutaura n'anga dzemunyika, dzikaenda newe kumvura kundokuisa mumvura, that's unholy. Asi ukatorwa nomuziyoni ukaendwa newe kumvura, that's holy. There is a difference there. Tiri kutaura munhu uri kukumikidzwe nhamo yako kana denda rako. Munhu akakupa mushonga achikumikidza kuvakuru kana kumidzimu kuti midzimu yakandiudza kuti izvi zvinorapa, tiri kutaura kuti uri kurapa nemidzimu. Saka n'anga ikaenda newe kumvura ikandokuisa mumvura, hazvina kufanana nokuti watorwa nekereke kundoiswa mumvura. That is the point yetiri kutaura nayo, kuti mishonga iyi yoitwa administer navamwe vanhu vakapiwe simba iroro kana kuti vakagashire simba iroro, vakaritora kurishandisa vachiziva, because diabhos ndiye unoziva mashandiro azvo. Saka vamachakauya vati ngatizviite gumba tirege kuinda nazvo kuchipatara. Tatisati tatombosvika kuchipatara, tatisati. Kana tatakasvika taive nemistake, nokuti takanga tati ngatitaure nyaya yemishonga, kuti munhu waise chinhu chinorapa mukati meropa rake wang'ora here. Kana tati haana kung'ora, tochiti munhu ungang'ora sei? Tochiti kana ukaita administer chinhu ichocho through munhu wakutuma asingatendi kusimba raMwari, ukaenda kun'anga, n'anga ikakuitira izvozvo. Saka tiri kutaura zvemiriwo inoryiwa pezo. Miriwo iyoyo tichirya mudzimba dzedu kana tichirapika, kana munhu akapora asingazivi, pane imwe era iri papa. Mwari unoti kana munhu akaite chinhu nokusaziva asi akazochiziva, anofanira kuti asukwe pachivi ichocho. Saka isusu tikarye chinhu chatinorya tichiti tiri kurye mhuyuyu iya, tikarya tikazoziva kuti tarapike zvirwere zvedu, tinofanira kudzoka toti takarapike zvirwere, takarya mushonga Mwari weyu. Ndo zvatiri kutaura. Nokuti izvozvi tekinoloji yakutiudza kuti zvinhu izvozvo zvinorape maBP atiri kunishopana nawo. maBP amunotoona chemberi dzedu dzisinga, maziyoni atinoti ana maBP, mamwe acho kurye mhuyuyu. Saka now we are saying mhuyuyu idzodzo ndo dzinotirapa, but we cannot go on like that. Tiri kunotaura kuti mishonga ukaenda mukati meropa romunhu hauna chaunoita chinokung'oresa. Asi kana ukaende kundotsvage simba ren'anga rinotende kumidzimu yenyika, zvimwari zvinoti simba iroro kana wapona zvinoti tisu takuporesa, haasi Mwari, ipapo pane dambudziko. Ndinodzoka kugurupu kana ndichipindura, handidi kupindurana nemunhu, ndoda kudzoka kugurupu, asi inini ndiri munhu ari pastage. Saka zvakakodzera kuti munhu ati vamusika vamachakawaya, zvakanaka nokuti ndiri pastage ndini. Saka ndinokumbira kuti dino zvaigona ndotanga nechichemo changu. Masoko aya tiri kutaura tiri mukereke, tiri pasi pavatungamiri. Zvikashata zvinozosvika kwavari, zvikanaka zvinosvikawo kwavari. Nesu tinovara dino zvanga zvanaka. Ndomboda kumbangobvunza kuna vatabombera, nyaya iyi takabvira last year, kana makore apfuura akati wande kusvika pari nhasi unoyu. Amenovo pahurukuro dzedu dzose dzingava dzine mashoko andakataura inini kana akataurwa navamwewo kana kuti nani, pane rimwe here ramanga musati majekerwa naro ramakatiwa pakati ndakatendawo, pakati ndakatenda. Tine zvinhu zvakawanda zvataikakurukura pamusoro penyaya yokurapwa iyi. Well, ndopfuura ipapo. Aiwa, pashoko ramati Timoti waana kunzi unomwa mvura
nekuda kwekungoti mvura tinoida kumwa. Haiwa, kwete hama yangu, kwete. Kana tichidai, kuna mabhuku anotsanangurawo akanyorwawo nevamwe vakaita sesu, seshoko raJames rokutiko Eriya wanga akafanana nesu. Vanhu ava vaitotsanangurawo kubatsira kuverenga kwebhaibheri sezvaunoidza iwewe. Kwete, pana Timoti, handisiri kukupikisa, ndiri kukuudza somwana wekereke. Ininiwo ndiri mufundisi, ndokukuudza iwe tabombera kuti kwete. Timoti wairwa nechirwere chomudumbu, saka une chinhu chaaita chakazonzi naPauro, chirega kuramba wongomwa mvura. Hai, kwete yekuti warya sadza, kwete, asi kungoti ipota uchimwawo chiwaini nechirwere chako chomudumbu. Hai, ipapo handingawedzeri kusubva ipapo, uye handichapadzokorodzizve. Ndozodzoka panyaya yauri kurondedzera. Watonge wauya zvakanaka wani. Dambudziko randiita sekuona riripo pakati pedu newe iwe, kana kuti revanotsigira Chipatara nen'anga, Chipatara. Muri kuparadzanisa Chipatara nen'anga. Tisati taenda kure, Chipatara nen'anga izvo zvega pachazvo, tisingatauri isu nemaziyoni, zvega hazvo pachazvo kuti un'anga nechipatara zvinoryidzana. Kwedu kuti atina chavhunduka uyu kuZimbabwe uku wakanga akamira izvozvo, kutoreva kuti iko vanotaura nezvemishonga, mishonga inobva mukati mezvirimwa muvegetation ndio munobva mishonga mizhinji. Inotozogadzirwa asi inobva zvimwewo zvozoiswawo nesainzi wokuti zviitewo sezvazviri. Zvekare, tisati taenda pakuti kurwara, zvagara Mwari paakasika nyika wakati kuna Adhamu naEvha, ndakupa mirivo kuti zvive zvokurya zvako, to maintain, kuchengetedza utano. Just that. Vegetation, mirivo, kachiti mirivo haisiri mavegetables maripening, nekuti panonzipo mirivo inoita mbeu, kureva kuti chega chega chakafanana mamengo, mabarwe, mhunga zvese zvinongorimwa mvura ichinaya zvichidiridzwa, inonzi mirivo. Nekuda kwokuti kana ukazoenda pamufananidzo wembeu yemastard, zvinonzi muti wemastard uyo unotonzi ndiwo muti mukuru pamirivo. Handiti unoona manje. Tabva ipapo tinoya panana Dhanieri. Vanana Dhanieri vakakumbira kuti tinokumbirawo kuti mutipe mirivo. Ini ndichiri mudiki ndaifunga kuti vakapiwa chiiko mavegetable, vaiti vakamborya makabichi vomborya ryepo, vomborya chomuriya vodii, ndizvo ndaifunga. Asi nekuda kwamagwaro nemabhuku anonatso kuti batsira kutitsanangurira, ndo akazoti inda undovhura pane bhuku rakati mustard seed, inda undovhura panana Adhamu. Nokuti nguva yese ndayangoverenga ndisinganyatsiongorori pakanzi mirivo inoita mbeu. Ndikati alright. Zvinoreva zvokuti vana Dhanieri vakati tipei mirivo kuitira kuti utano hwedu huchengeteke, zvigofananawo nevavavo vanopiwa nyama nekuti vaiziva kuti pakurya kwamambo pane zvavasingatenderi kukurya zvakafanira sekanguruve, nekuti vakati hatingazvinyoresi nezvokurya zvamambo, kureva kuti pane zvavainga vasingazodi kuti varye, nekuda kuti vakanzi naJehovha musadini, musadya. Murayiro 1 waExodus 20 uya vanga vana vanana Dhanieri vari kuBhabhironi. Vakapiwa mirivo magake, nzimbe, pwa, ndo zvavairya izvozvo. Hanzi utano hwavo hukadini, hukasimba. Tisati tasvika pakuti unorwara, izvo zvega zvinorimwa zvinochengetedza utano hwedu. Saka nekuda kuti zvakasikwa naMwari, tinofanirwa kuti tizviite, uye hazvina kutombonyanya kuwanda kana tasvika panyaya yekuti ronda.
hazvizowandi kusvikira pakuti undoti chino zvoita tuende pachinhu kwete. Uyezve kazhinji zvinhu zvizhinji, zvirwere zvizhinji zvine mweya yakaipa kuseri, saka zvinhu zvitange zvanamatirwa kuseri. Poindi yandataura yekuti iko ava vanorapa nemishonga iri yekuchipatara havatange vanamata, kuti titi isusu ngatinamatirewo madhokota kuti vaone kurapa zvakanaka. Ndagara ndati Jesu achiuya haana kuvatuka nokuti waida kuti vadini, vauye vatendeuke, varambe kana kuti vasiye kurarama nemishonga, vararame nekunamatirwa chete. Madhokota mamwe aitendeukawo wani, nedzimwe n'anga dzaitendeukawo wani. Aiwa kwete, tinoita zvinenge zvabva kunani kuna Mwari. Handioni sendazvipinganidza ipapapa, handioni kudaro. Ndiri kutaurawo sezvazviri, handiri kuwedzera kana kutapudza. Amen. Rugare baba Musikavanhu, rugare zvishomanani, mwoyo murefu wakati rebei zvishomanani. Ndaikumbira inini samushakavanhu kuti zvandinobvunza panapa kana kuti zvandinotaura panapa zive nemasvikiro akasiyana nematsanangure andiri kuita pano, nekuti inini ndikati zvandabvunza panapa, vamwe votora vonozviisa uko kuvakuruku kutaura zvokwadi pamberi paMwari. Pakati panapa pegurupu rino, instead yekuti tidzidze zvaMwari, tinenge taana Judas Iscariot, mutengesi. Ngekuti mutemo wemadzibaba paZioni hauna kubva, kuti Zioni rakauya nemadzibaba edu. Saka zvavaiita iwo madzibaba ndizvo zvetinofanira kuteedza. Whatever zvakashata kana kuti zvakanaka, kana kuti vaikanganisa kana kuti vaigona, vanhu vanongoti ndizvo zvetinofanira kuteedza. Saka nyaya ndaida kutaura nezvayo kuna baba vaMusikavanhu ndeyekuti pakava nemunhu unoita catch up mazwi angu echide kuzoasvisa kuvakuru, echide kuzoasvisa kuconference, ndoti inini panapa Mushakana paita Judas Iscariot. Why ndichidaro baba? Ngekuti kana tichinamata mushoko raMwari muzvokwadi, mumweya nemunyaradzi, nyaya iripo ngeyekuti inini ndasununguka kubvunza baba Musikavanhu maererano nezvenyaya idzi. Handina kubvunza mukuru uri kumberi uko, ndasununguke pana baba Musikavanhu. Chandituma inini kuti ndisununguke pana baba Musikavanhu kuzobvunza izvozvo, handina kutya panyama nepamweya. Chaita kuti ndisazvibvunza kana ndisazvitaura kune vakuru vari kumberi, baba, ndatye panyama yangu. Tiri kurarama pano pasi mumweya nemuzvokwadi. Zvokwadi zvetinotsanangura panapa kana kuti dhibheti retinotaura panapa, rezvechipatara, rezvemushonga, tikaripinza kumberi ukoku kune vakuru majena murebvu, tikaripinza kuti ndizvo zviri kutaura vana panapa, zvokwadi ndokutaurirai, hazvina kuti ani zvake kana kuti upi. Mushakano munomuchema panyama, pamweya unenge wazorora, pamweya handina kufa baba, pamweya handina kufa, asi panyama yangu iri kurarama panapa ndendatofa, nokuti rinodzoka shoko rokuti waakuda kuputsa chikoro, kana kuti vaakuda kuzisisa zvevasati vadini vaziva. Izvo isusu tiri pakuda kudzidze zveMwari. Saka nyama yangu inotya, handina kufanana naJesu wakanga akaera. Ndine zvandinototadza, zvandinoziva kuti ndinotadza, zvisingawadzani naMwari. Ndizvo zvinoita kuti nyama yangu itye, kuti nyaya dzakadai nedzidzi tikadzitora exactly dzichinosvika ikoko kumberi uko, tinokura taazvirema, tinokura taamapofu baba.
imimi chingozvitorai simbo kuti wai mushakani asununguka kubvunze pendiri kuronze kuti ropa rangu harina kuremerwa nemi baba pashoko raMwari. Mweya wangu hauna kuremerwa nemwi baba pashoko raMwari kuti ndibvunze izvozvo. Ndaona kuti mudzidzisi wakasununguka kuti ndivabvunze. Kana ivo vaine zvokutaura kana kuti pane zvavanokwanisa kuda kutaura kunditsanangurira maererano nokuziva zveshoko raMwari, carry on, vanonditsanangurira. Asi zvokuti inini mazwi angu kana kuti nyaya dzangu dziende iyoyo mberiyo, nyama yangu inotya kufa. Kutaure chokwadi pamberi paMwari Baba, mukereke yedu tinotonamata nokushinga pashoko raMwari, asi ndimo mwakazara naJudhasi Iskarioti. Mukereke yedu ndimo muno uroyi hwakashatisa hunouraya munhu usina kana mhosva. Saka zvatinodzidza panapa inhau yokuda kuonesana nokuda kuti vanhu vazive. Imimi kana muri mwe mukuru uri patiri pano pagurupu, kutaura kuti farai naizvozvo nokuti vana vanosununguka kuda kukubvunzai. Havatyi, havana matyira pashoko raMwari nokuti vanoda kudzidziswa uye vanoda kuziva. Unless zvamunopindura imimi muchiti vana ngavaite catch up vazozviise kumberi, kwete mibvunzo isusu yatinobvunza. Ndaramba. Mundizwisisei baba, ndinobaatokumbira. Ini ndabaasununguka kuti ndibvunze mibvunzo inei kwemuri semukuru wangu, nokuti ropa rangu rabvuma kuti ndibvunze baba vangu, ndibvunze mudzidzisi wangu. Ndatenda rugare kwamuri. Mashoko amushakani ndamanzwa. Alright, sure, nini ndinobvumawo kudaro. Ino regai ndidzoke pakuti takanyadai tiri muno, handiti mwekutoti mamushakani mutungamiriri. Tinodaro mwamusi tabombera mukuru kwendiri. Kutaura kwandiri kutaura chokwadi ndiko kuti mashoko anawa ngaanyangwe tikanyamaita hedu private, asi kuchida kuti bhambo ridhuke zvine simba ritsikirire, ngatichitenderana kudai. Kuakuru tinogona hedu kumira kuti tichidini tivaudze, nokuti vakuru haadi zvamatumba-rumba, haadi zvokuti mangwana audzwa chino, mangwana audzwa chino, mangwana audzwa chino, mangwana audzwa chino. Hazvinakiwo hazvo. Nhai, zvino chendinozotya muchiona ndichidai ndechekuti mupabate tazoungana navakuru vaya manje, zviya zvataikurukura tichiti isusu ngatimbomira kuzvisa kuvakuru, vamwe vedu takuchizondosimuka takuchizotiratidza pavakuru vaya manje, vachazoda kuziva kuti inyaya yakambokura sei kusvika pakudai. Yozonzi no, inana nhingi mukati. Izvi ndo zvinozoitika, believe me or not. Saka ngatichitenderana pakuti ngatichikurukurai hedu tiri pachedu, tichikurukura tione patinomisa, patinogumisa, then kana tapagumisa ipapo pogona kuti takambozita hurukuro dzakati asi takasvitsa hedu pakati. Saka manzwa ndachida kuti inge tafanika sort of social media, ngatichibisai mazita avanhu mukati, ichingoita fanika sesocial media inongofambawo zvayo, haisisina vanhu mukati, isina mazita mukati. Inini rangu hangu nyangwe dino rikabuda ribude riri rakati kwati nekuvakuru, kuitira kuti vawanikwe ndisina chipomerwa kwavari. Tine mumwe mukuru wedu tinaye muno, kana kuti vakuru vairi vatatu vatinawo muno, vawanikwe vasina chipomerwa pakuputsa kereke. The rest vazhinji ngatichingotaura zvedu generally, tichingoita. Ndatenda amene kandadaedza zvisizvo. Amen.
Rugare vatendi, rugare kwamuri mese mese, rugare, ameni, tinosimba. Tinotenda, tinofara nokutaura kwamachakawaya. Pamusoro apo takanga taita sokuti tamboita sokuti mukutaura kwedu taakudokita setaiconclude, hatisingaconclude zvedu, but tichingeita sokuti dzimwe nguva tikazonyarara kana kuti tikasazoita sokuti tina kutaura nezvenyaya yacho tinenge tiri pashoko ripi rokuti tamirira papi. Saka zvinoita sokuti vamagavhe pavakazoisa kamwe kaarticle apo vakabva vavhure nyaya iyoyo ikatotangazve patsva kuti ive nerimwe direction, asi direction rayakazova naro kwandiri rakandifadza because machakawaya vakauya vaita sokuti munhu wachinja mukutaura kwavo, kwete vamachakawaya voga. Tiri kutaura kuti vanenge vachitaura for and against nyaya dzokuiswa kwemishonga miropa ravatendi vanga vaakutsanangura, kana kuti vaakutsanangura nokudzidzisa zvinonzika. Vachangokandi magwaro kuti isu tiite sokuti tinoda kududzira rugwaro irworwo, nokuti magwaro avaitipa iwayo taibva tamaminamisa kana kuti taibva totaura zvisizvo pamusoro pawo. Saka izvezvi vaakutsanangura magwaro nokutaura, kana vabvunzwa vodavira. Izvi zvinofadza, zvinoita kuti tiindirire mberi, kana kuti tisingaendirire mberi zvinoita kuti nyaya yedu ipere. Kana isingaperi zvinoita kuti vanhu vanonzwa vazive kuti zvinhu zvakamira sei. Vakasanyazova nefeedback inodzoswa kuita sokuti ipe conclusion, but vanhu vanenge vaakuziva mamiriro ezvinhu. Vanoda kuponeswa vanenge vaakuziva gwara rokutevera. Saka ndinozvifarira zvikuru. Ndakambonyora ndichiti so far ndo the greatest discussion yatamboita pagrupu, even at national level. Chero zvatakataura navo zvinoita sokuti zvinotopfuura zvaimbotaurwa at national level tichitaura kumaconference. Pavakabvunza kuti Ombera une paunosarira here, I feel kuti you can ask that sezvo ndiri munhu unoita sokuti ndiye anoita sokuti I am too vocal, but I feel kuti neniwo ndirokwanisa kukubvunza iwo, but not because muri vocal, asi kungoti you represent vanhu vanenge vaine that idea, vamwe vasingatauri pamusoro pazvo asi vainazvo. Saka kudaira kwangu hakungati ini handinzwisisi, asi kuti nyaya iyi inongomutswa nomunhu chero ani. Kana yamutswa pagrupu, isu hatingazonyarari because kuti titi no zvatakambotaura zvakambodzikwa, saka hatingachatauri, kana kuti vanhu vangoziva tagara tinoti hatingachatauri. Tinenge tichingoita sokuti kana munhu angoitaura ikauya patsva tinongoipindura nemutoo iyoyo tichiinde mberi, zvisinei kuti wakamboitaura kana kuti zvawakambotaura zvakambodzikwa, because vanenge vauya vatsva panyaya dzacho idzodzo. Saka nesuwo hatingatiwo vamachakawaya hatichadi kunzwa maviews enyu because takamanzwa, no, hatingadaro. Pangoita munhu wangomutse nyaya iyi, munhu unongouya namaviews. Saka mechiona chero patakaitanga nyaya iyi takanga tisingamhanyiri kutaura ma-incidents atakasongana nawo kana zvatakambosongana nazvo, tichizama kuita kuti regai tingaitangira pakanaka tichienda nayo stage by stage, tisingamhanyi into conclusions zvakafanana nokuti titarire mamwe makereke kuti anoti kudini. Tisingadi izvozvo, asi nokutaura kwamachakawaya zvava kutaridza kuti vamwe tinotarira makereke mamweni kuti ari kuitei kabisira, not direct. Ndo kutaura kuti macommentaries avari kutaura avanoverenga nemamwe mabhuku avanoitwa referred to akanyorwa namakereke. Handifungi kuti vanhu vakamanyora ava havana kereke dzavo. Makomentari handifungi kuti akanyorwa navanhu vasina kereke, vanhu vanopinda kereke, vamwe vafundisi, vamwe mabhishop, vamwe maevangelist, vamwe mamiracle performers. Saka izvezvi tasvika pastage yokuti dzimwe kereke dzinotarirwa, asi hatikurudziri kana kuti hatingafariri vanhu vanotaura pamusoro pedzimwe kereke vakavanda vasingatauri, tichiti vanobuda pachena kuti ngatitarire dzimwe kereke voti hatina basa nedzimwe kereke nokuti kuponeswa kuri paZion. Tikadaro tinenge taravandirana. Makomentari atinoverenga akanyorwa nemakereke.
navanhu vanopinda mumakereke mabhishop sezvatakangoitawo kuda kana komendari yedu ikanyorwa inzi yakanyorwa nawamachakawaya. Saka ari kudhachi akazotaura kuti ndiri kutarira komendari yavo machakawaya ari kuziyoni, vari kudhachi vanomurambidza. Saka ngatirege kurambidzana kuverenga zvingaita sokuti zvinosefwa nomunhu kana zvasvika pamunhu. Mweya waMwari uri pamusoro pomunhu unosefa. Saka makomendari iwayo kana tichimaverenga nemamwe mabhuku amunoitwa referred to, hatizirambi. Taizombotaura kare tichiti tisati tasvike Joni takanga tasvike Joni mumisangano nomumaconference kuti ini ndakaende Joni ndisati ndasvike Joni ndanzi ndakushande Joni ndakasvike Joni through kuti mukuzviverengo zvataiverenga mubhaibheri vanhu vachizoti Zioni ratakabva naro Joni taiti Joni ikweyo takatosvika because magwaro akatisvitsa kuti Zioni rokujoni raifanira kuva rakaita sei. Makomendari tisati tavaverenga taitoti makomendari takamaverenga because sense yataiwana muzvinyorwa yaitipa kuziva kuti zvinhu zvinoenda zvakadai zvakadai. Makomendari aya kana kuri kuverenga nofunga I started to have komendari kumanzi ndaverenge komendari at a very late stage kuda kuma 96 97 ndo pandakazotanga kuita zokuti ndakurifeya kumakomendari. Kana iri paindaneti kuda kuma 99 komendari dzataverenga ndezvimabhuku zvataingosangana nazvo izvo nezvozvo. Izvozvi zvachingoti bvuu zvazara paindaneti, vanhu vese ongokwanisa kuverenga komendari yaunoda. Saka kukomendari idzodzo ndo kunoti vana Machakawaya naani vana Magwere vanondoverenga vosefe komendari iyoyo kuti izvi paZioni zvinoramba, vozobudisa pavanhu vachiti izvi ndizvo, vasingachatauri kuti kwatabva nazvo ikoko tasiye zvimwe zvisingaiti agree nedoctrine yeZioni. Saka tinoiteiko kana tinotiiko pamusoro pemamwe makereke nekomendari, nokuti tinondoverenga tosiya maherbs, magreen herbs, mamustard ya ndatozoona nhasi kuti kune mustard tree kune mustard herb, kune zvinhu zviviri. Maherbs ndezvinhu zvinonzi kwai maherbs zvinhu zvinongorarama kwenguva diki diki zvinoti kana zvagara imwe nguva zvinofa. Saka vanoti the biggest herb ibanana tree chete. Mamustard tree mamwe mamustard tree akangogara asitorina nebasa rese anongovezwa kana kutodini, asi mustard ndiyo herb. Ukatsvake definition yaherb inoti kwai miti inoshandiswa kuita maperfumes nemamedicines, ndo maherbs iwayo, zvitori zvimakwenzi. Saka ndezvimwe izvozvo hatingade hedu kuzvidzokorora asi tichada kuzozvibvunza pamusoro pazvo tichiti zvakamira sei. Nyaya yatinayo inenge ita sokuti we lose direction. Tinotenda zvose zvinotaurwa muMachakawaya zvokunamatirwa kwavanhu, but patinonge ta sokuti tiri kukrasana pavasanga vasingadi kudavira asi izvozvi kuda vachachizopadavira. Ndepo kuti kana munhu akaiswa chinhu chinorapa mukati memuviri makwe pakaipa here, vanoita sokuti vakambotidaire vachiti ngatizviite kudzimba dzedu. Well, hatichanzisi kuti zvavanga vaureve, saka tatoti munoita sokuti munozvipinganidza. Vakati hava havazvipinganidzi. Taverenga makomendari kana tiri mubhaibheri tichingoti Ruka Timoti wakanzi usangomwe mvura bedzi. Vanozoenda kukomendari, yes munozoenda kukomendari mondoona kuti waimwe mvura for treatment, but kana takangogara tiri mudzimba nana baba edu tichiverenge bhaibheri vakanzwa kuti waingomwe mvura chete, vanongonzisa kuti waingomwe mvura. Asi vazhinji mazuva ano I think pate vane marecommendations anoti munhu ngaangomwe mvura 2 liters per day. Marecommendations iwayo ndo atingatita sokuti ndo atinosvike pedo nawo, kuti I think ndo zvakanga zvichiita Timotheo kuti waingomwe mvura for his stomach 2 liters per day or more liters per day. Panozoti Timotheo I recommend you kuti umwe wine. Komendari tisati taiverenga I feel kuti Timotheo wanga usingadi kumwe waini, wachiziziva kuti waini inobatsira mudumbu make, but nokuda kwokuti anga ari mutungamiriri wekereke waitya kuzoita a bad example kuvamwe kuti vazomwe waini vasingagoni kuzvikontrola, vozodzoka vomwe waini yakawanda because vakanga vachinzi hamufaniri kukarire waini.
kukarire wine is different from like kumwe wine nokudhakwa newine. Kukarire wine is like munhu unoita sokuti unotonzwe chidaka chayo, but unongomwa for the purpose yekuti wamwa, hatingazi kuti ingamwirwei. Hakuzi kukarire wine, hakuzi kudhakwa, hakuzi kuita sokuti munhu uri a habitual drinker. Saka Timoteo could have been trying to avoid kumwe wine kuti arege kuoneka achimwe wine navamwe vanhu, kana kuti zvingomunakira because magwara akanga achiti munhu ngaarege kufarire wine. Saka Paul wochiti no, I can even assure you, imwawo shoma nene for the purpose hako yomudumbu mako. That is not a bad thing. Hatingati waakutomwe wine like waamunhu wechidhakwa, sezvo you are not recommended kumwe wine zvakanyanya. Izvi zvaiitirwa vakuru. Saka ipapo we mix, tasvika ipapo vanoenda kumakomendari vodzoka neinformation vanodai zvakangofanana nokuti tikaenda pana zvakazarurwa panonzi uyai mutenge chizoro chamafuta kwandiri, uyai mutenge nhumbi dzakachena kwandiri, kana uyai mutenge goridhe. Tikaenda ipapo tichiverenga zvinongotaridzwa kuti vanhu tichinzi uyai mutenge chizoro chameso, zviri kutaridzwa kuti uya utore kuziva kana uona zvinoita kuti uzoponesa mangwani. Chizoro chameso chaitaurwa chaive chizoro chaicho mafuta anozodzwa. Mafuta iwayo aitozodzwa maybe tingatoti navanhu chero vatendi vakanga vadanirwa munhu unonzwa maziso, vakuru vekereke vaenda nechizoro chamaziso kumunhu iye kuti azokwanisa kuona vachinamata. Kana chizoro ichocho chaizorwa pamaziso zvine zvachaireva. Hino vamachakauya vakati maonde asati azodzwa pamunhu chirwere chatopera. Mungatikanganisa uye mungakanganisa vanonzwa. Tingakunzwisisai samaziyoni kuti chirwere chatopera, hino maonde akaisirwei. Saka tingazotadzwa kunzwisisa nokuti maonde acho mozomaverenga kukomendari anoporesa, anodini. Hino pakadii kungeiswa chisingaporesi kana chisingarapi pamaonde ipapo. Anyway, hatingade kutaura kukupikisai, asi tinenge tichida kuti mubudise, uye zvamunenge muchitaura ndo zvatinonzwa tichizisefa kuti hino mukuru wati kuti chirwere Mwari wakanga chatopera chemudumbu mamambo, pakazoiswa maonde chatopera. Saka zvinorevei izvozvo? Nokuti chakaiswapo hachizi chinhu chingori chinhu, nokuti tochitevera chinonzi chine medicinal uses. Saka zvoti kudini, tingakanganisika kana kuti tikanganiswa vanonzwa nevanozoverenga kune mamwe mabhuku amunoverengawo. Saka zvokwadi tinoda kuti tirambe tichitaura tiine mweya wedebate wakangonaka sezvatatingori zvese. Hatisi kuti kunyarara kana kuti wataura unenge wakoneva pati. Ngatibudirane pachena pamusoro peizvozvizvi. Zvikuru sei kuti munhu waenda kuchipatara ukaiswa mushonga, kuchipatara kutori kure, kungonzi waiswa muropa rako chinhu chinorapa, zvinongorese munhu here? Nokuti kereke yedu ndo dambudziko ratina. Kereke yedu tatosvika pakuti vafundisi mabhishopi vakuru vanoti problem yenyu vana bombera ndeiko, endai kuchipatara mauya tinokukungurirai. Ivo ndo vakutaura izvozvo. Kereke as a whole vane rombo rakanaka vasati vati vambotaure muromo iyo kana kutaurwa muromo, kumbataura direct. Problem yenyu chiiniko? Madzimai indai nevana kubaby clinic, asi mauya tinokusunungurai, munomiswa. Saka ndo pandozoti ibad luck here munhu anofira kuchipatara, igood luck here munhu anobuda kuchipatara ouya osunungurwa. Zvava zvelucky here? Ndo pane nyaya yedu around there. Nokuti kereke yedu Zion ndo payatosvika izvezvi. Ndo kukonewa kwayo here? Kana ichikonewa vanhu ngatitaure kuti yakukonewa. Munhu anenge watoenda kuchipatara kana akauya akasunungurwa akazofa zvake, haatofani kundoonana naShe kana zvirizvo. Asi nokuda kwokuti chero waitopombwa unongosunungurwa wachipona. Saka maherbs ese ayo anotaurwa vana bharisam vataimbotaurawo, ndo atinoti hatichazivi kuti dzave njere dzedu here kuti pachiisraeri, get me correct, muzodavira that misunderstanding yangu apa vanodavira kuti I feel kuti maherbs iwaya
asiri edu atinotaurawa, nokuti edu atinoziva takamaziva nokuda kwen'anga dzataiona dzichindomanonga dzichapa vana baba vedu, vacharape mudumbu, tsangamidzi, vachadini vari munyika before even civilization yasvika muno yevarungu. Ndo pavainonge tsangamidzi nei miti yese migugunu vachidini vanoiziva vanoiziva vachipa vanhu kuti zvinorapa mudumbu, tsenga zvinorapa mudumbu, iti zvinodai. Asi imwe yechirungu tanga tisina, chero iriko kuIsrael kana iriko overseas iriko. Tiri kuti pachiIsrael miti iyoyi, maherbs iwayo ndo avaitora without kana kuti kuprofita. Munhu maprisita vairapa vanhu kana whoever vaichitore miti iyoyo vechigadzirise mafuta nayo, kana kuti vachiti munhu ngaatsenge, because vaiziva kuti inorapa, kana kuti Mwari wakanga wavati inorapa. Ndo zvatiri kutaura. Saka in general vanga vasingachamiriri kuprofitwa. I feel like that vanga vongondoitora vachitopa vanhu. Saka Jesu uchituma vadzidzi kundoporesa mudzimba, vakaenda namafuta. Kana vasina kuenda namafuta, mafuta iwayo aiwanike mudzimba. Saka vakaporesa vazhinji, vakazodzawo vanhu vazhinji mafuta. Kuzodzwa ikoko ndo pane nyaya yedu around there, kuti ivo vadzidzi vozora mafuta, vakazore mafuta akanga asati auya neNew Testament, akanga ariko kuOld Testament. Jesu hauna kuuya akaita introduce mamwe mafuta iwayo achazodzwa kuOld Testament. Itai mutauro kuti aisanganiswa nokunamata neminyengetero. Kana aisanganiswa neminyengetero, saka kuNew Testament Jesu wakurekomenda seminyengetero sei? Because before yaiva neminyengetero. KuOld Testament zvakanga zvingoriko zvine minyengetero mukati, yes. Kana zvazvisina, taurai kuti zvazvisina minyengetero, vanhu vanga vasikanamati vachizvikumikidza kuna Mwari. Asi kunyika, that is makwenzi edu omunomu, anga asina, ndevanhu vaimukirwa midzimu. Midzimu kana ichimukirwa ichitaure zvinhu, haitauri nhema, inotaure zvinhu zviripo. Sezvataura machakauya kuti kurwara, munhu unorwara zvine midzimu yakaipa pamberi pazvo. That is wrong doctrine yatinenge tiinayo, inotinetsa iyoyo, kuti unorwara unonetswa nemweya yakaipa. Vasingazivi kuti unorwara unongorwara nezvirwere, unorwara unosangana nemhandara yake isina kufamba zvakanaka, wosangana nechirwere. Hino handizivi kuti zviprofita zvedu zvinoprofita here kuti musikana waunaye haana kunaka, siyana naye, kana kuti nokuti vasikana vatinavo vana vamaziyoni, nzenza dzinenge dzafamba nokusafamba kwakanaka, mweya yakaipa here? Kana kuti munhu unotsika paivhu rakashata, kana kuti munhu unoshanda mukambani yaanoshanda inosangana nezvino zvakaipa zvinotokuti urware, mukungofamba ikoko tichingofamba munhu wotonzwe korona. Mweya yakaipa here iyoyo? Ngatibudirane pachena kuti tirege kuita sokuti tinodzoka kudoctrine yekereke yedu inoti munhu warwara unenge watukwa naMwari, warwara mweya yakaipa. Jesu unozoti paya uyu haana kutukwa, asi kuti zvakaita kuti mwanakomana waMwari azokudzwa. Wakaramba kudo kuitwa involved mune chiIsraeri chaingoti warwara imweya itsvene, warwara kutukwa naMwari, nokuti ndozvaazataura Mwari kuti muchazorwara nokuda kuti ndichakutukai. That system iyoyo ndiye inotidzosere kumashure. Saka ngatidavirane kuti pachiJudha vanhu vakanga vachirya maherbs kungorya here, kana kuti vaitoziva kuti zvine healing purpose. Kana yave healing purpose, zvanga zvisina minyengetero mukati here, kana kuti mainyengetererwa. PachiJudha Jesu usati wauya, vanhu vanga vasinganyengetererwi su. Saka maherbs awo, maherbs ese ayo anotaurwa vana Bharisamu vataimbotaurawo, ndo atinoti hatichazivi kuti dzave njere dzedu here, kuti pachiIsraeri, get me correct, muzodavira
that misunderstanding yangu apa vanodavira kuti I feel kuti maherbs iwaya asiri edu atinotaurawa, nokuti edu atinoziva takamaziva nokuda kwen'anga dzataiona dzichindomanonga dzichapa vana baba vedu vacharape mudumbu, tsangamidzi, vachadini vari munyika before even civilization yasvika muno yevarungu. Ndo pavainonge tsangamidzi nei miti yese migugunu vachidini vanoiziva vanoiziva vachipa vanhu kuti zvinorapa mudumbu, tsenga zvinorapa mudumbu, iti zvinodai. Asi imwe yechirungu tanga tisina, chero iriko kuIsrael kana iriko overseas iriko. Tiri kuti pachiIsrael miti iyoyi maherbs iwayo ndo avaitora without kana kuti kuprofita. Munhu maprisita vairapa vanhu kana whoever vaichitore miti iyoyo vechigadzirise mafuta nayo, kana kuti vachiti munhu ngaatsenge, because vaiziva kuti inorapa kana kuti Mwari wakanga wavati inorapa. Ndo zvatiri kutaura. Saka in general vanga vasingachamiriri kuprofitwa. I feel like that. Vanga vongondoitora vachitopa vanhu. Saka Jesu uchituma vadzidzi kundoporesa mudzimba vakaenda namafuta. Kana vasina kuenda namafuta, mafuta iwayo aiwanike mudzimba. Saka vakaporesa vazhinji vakazodzawo vanhu vazhinji mafuta. Kuzodzwa ikoko ndo pane nyaya yedu around there kuti ivo vadzidzi vozora mafuta vakazore mafuta akanga asati auya neNew Testament, akanga ariko kuOld Testament. Jesu hauna kuuya akaita introduce mamwe mafuta iwayo achazodzwa kuOld Testament. Itai mutauro kuti aisanganiswa nokunamata neminyengetero. Kana aisanganiswa neminyengetero, saka kuNew Testament Jesu wakurekomenda seminyengetero sei, because before yaiva neminyengetero. KuOld Testament zvakanga zvingoriko zvine minyengetero mukati, yes. Kana zvazvisina, taurai kuti zvazvisina minyengetero, vanhu vanga vasikanamati vachizvikumikidza kuna Mwari. Asi kunyika, that is makwenzi edu omunhu anga asina, ndevanhu vaimukirwa midzimu. Kana ichimukirwa ichitaure zvinhu haitauri nhema, inotaure zvinhu zviripo, sezvataura machaka kuti kurwara, munhu unorwara zvine midzimu yakaipa pamberi pazvo. That is wrong doctrine yatinenge tiinayo inotinetsa iyoyo, kuti unorwara unonetswa nemweya yakaipa. Vasingazivi kuti unorwara unongorwara nezvirwere, unorwara unosangana nemhandara yake isina kufamba zvakanaka, wosangana nechirwere. Handizivi kuti zviprofita zvedu zvinoprofita here kuti musikana waunaye haana kunaka, siyana naye, kana kuti nokuti vasikana vatinavo vana vamazioni, nzenza dzinenge dzafamba nokusafamba kwakanaka, mweya yakaipa here, kana kuti munhu unotsika paivhu rakashata, kana kuti munhu unoshanda mukambani yaanoshanda inosangana nezvino zvakaipa zvinotokuti urware. Mukungofamba ikoko tichingofamba munhu wotonzwe korona. Mweya yakaipa here iyoyo? Ngatibudirane pachena kuti tirege kuita sokuti tinodzoka kudoctrine yekereke yedu inoti munhu warwara unenge watukwa naMwari, warwara mweya yakaipa. Jesu unozoti paya uyo haana kutukwa, asi kuti zvakaita kuti mwanakomana waMwari azokudzwa. Wakaramba kuda kuitwa involved mune chiIsraeri chaingoti warwara imweya itsvene, warwara kutukwa naMwari, nokuti ndozvaazataura Mwari kuti muchazorwara nokuda kuti ndichakutukai. That system iyoyo ndiye inotidzosere kumashure. Saka ngatidavirane kuti pachiJudha vanhu vakanga vachirya maherbs kungorya here, kana kuti vaitoziva kuti zvine healing purpose. Kana yave healing purpose zvanga zvisina minyengetero mukati here, kana kuti mainyengetererwa. PachiJudha Jesu usati wauya vanhu vanga vasinganyengetererwi su. Rugare ngarwenemi. Ndosaka muchinzwa ndakanga ndati nanhasi ndo zvandototaura. Ndinoziva hangu kuti pashoko rangu randanga ndataura riya rokuti zvinhu zvedu tisanyanya kutamba tiri kure navakuru.
ndakanzwa hangu mhinduro dzakauya, asi ndaakuchitaura ndichisiya ndakananika kuti nyangwe denhu zvikangofamba neimwe nzira kuti zvisvikewo mukuungana kwedu navakuru tichikurukura nyaya dzeziyoni, mashoko iwawa akabuda kana kusabuda, inini handina basa nazvo. Ndinotofarira kuti deno anga anzikwawo navakuru vangu. Well, ndaakupindura zvinhu zvakurukurwa navata bombera, asi handichapinduri zvese nguva imwe chete. Nhasi ndingagona kungopindura hangu shoma shoma ndozoti rimwe zuva zvendichingodaro. Right, one, nyaya yawataura yekutiko makomendaries, haiwa, ndaakuchikudzidzisaiwo sevadiki. Ndosaka ndichita mashoko angu awa anofanira kuti aendewo kuvakuru nokuti vakandigadza kuti mufundisi. Isu chatinoda kuti tibatsirwe namakomendari, nyangwe kwana mamwe akanyorwa navamwewo, nokuti satani ndo basa rake ruri. Even bhaibheri redu irori ratinonyora nhasi iri ratinoverenga, rakanyorwa 1960 nerakanyorwa kuma 1980s kusvikira nhasi unoyu akutapudzwa zvimwe. Haritapudzwi kana kuchinjwa zvakawanda, just 2-3 things kana shoma shoma. Izvozvo ndozvinodiwa izvozvo, kuti satani achinje, seshoko rekunamuprofita Daniel 7:24. Makomendari anotibatsira pakuparidza kuti titaure chokwadi, sepapi pokuti Peter achinzi naJesu, Simon, Simon Peter, unondida here? Jesu ndokuti umwe achakusunga chiuno achienda newo kwausingadi. Iro rega bhaibheri rototi Jesu waitaura kufa kwaaizoita, kureva kuti Jesu waiti kuna Peter, fudza makwai, kureva kuti kusati kuri kukutungamira kuti tsinzinai meso kana ndiye anorwara. Jesu wakati fudza hwai dzangu, kureva nzira yokufira nayo kereke, kuti vanhu vagobata kutenda kwakasimba nekuda kwekuti Peter unenge aratidza basa raMwari nekufa kwaaizofa nako. Firo dzacho dzinoti Peter wakazoroverwa pamuchinjikwa, musoro pasi, makumbo mudenga, which is true, but mubhaibheri redu iri hazvimo, unozviona mumabhuku imomo. Tozouya panyaya inoti pakanzi ipo mufananidzo wemunhu wevana vangani, kuda vatatu here, vakafa vachingosiya mudzimai, panyaya yekunzi mubvunzo pamusoro pekumuka kwavakafa. Nyaya iyoyo mubhaibheri medu haibudi, inozobuda kuna Tobit yekuna Siraiya, bhuku raSiraiya ndo rinobudisa nyaya yakataurwa naJesu yekuti kune munhu wakanga, maFarisi ndo vakati kwedu kune munhu wakati kureva kuti nyaya iyoyo yakaitika. Zvinowanikwa mumakomendari. Kune zvimwe zvakati wande zvakasiyiwa zvokuti munhu akabvunza kutiko zvakambozoitika sei. For example, Jesu unoti kwaana vadzidzi vake patemberi paya kutiko hakuna ibwe richazoregwa riri pamusoro perimwe risingazowisirwi pasi. Zvinhu izvozvo hazvina kumucho kana kududzira kwatinodudzira nako, kunze kwokuti nyaya yakataurwa naJesu pana 24 dzaMateo yakaitika apo Jerusarema rakazoparadzwa naTitus. Zvinonzi masoja in search for gold, nekuti vaiziva kuti Ark of the Covenant yakanga yakaitwa negold. Saka masoja echiRoma vaitsvaka pairi areka iyoyo, havana kuiona. Areka yesungano iyai yakaitwa iya ikatorwa naDhavhidhi akaisa kuJerusarema
ndo yaivakirwa tembere. Areka iyoyo havana kuiona, that areka iyoyo disappeared. Saka masoja achitsvaga iyoyo hanzi vaita zvokutora dombo to dombo vachirikanda uko in search for gold to fulfill the prophecy yakataurwa naJesu pamusoro pekuti hakuna ibwe ramunoona pajerusarema apa patemberi apa richazorigwa riri pamusoro perimwe. Airevera kuparadzwa kwetembere uye kusechwa kwegoridhe, vanhu vachimwaranira matombo etemberi. Zvinhu izvozvo zvinokosha kwatiri. Ndoda kuudzai vakomana ndichiti that knowledge iyoyo inini handina kuchikoro kwandakaenda ini, kutoitira kwamuri imimi vana. Ino kana mwana akaenda form 6 achiti macommentaries, no, vana vanodzidza chikoro dzidzai muchirisecha zvimwe zvisina kuonekwa navakuru vedu nokuda kuti vakaiverenga bhaibheri rimwe chete. Asi zvinozodudzirika kana wonyatsokuziva kuti nyaya yakatarwa pai yakaitika pakati. Nyangwe iyoyo yamaki iyoyo, kuti John Mark uya wakumanya asina nguo uya ndiye wakanyora maki yegospel, ndiyezve wakazotizazve aina Barnabas naPauro, ndiyezve wakazonzizve naPauro uya naJohn Marko, iyeye Marko iyeye. That explanation iyoyo haiwanikwi kumabhuku medu, inowanikwa mumakomentaries. Iyoyo ndinokuudzai vakomana kuti kana unopikisa hake izvi, no, iwe wega pachako regera, asi regera vanofanirwa kuita research newewo researcher. Ndopo ndomboguma nhasi ipapa ndichazopinda hangu mune nyaya dzekuti maherbs neizvose zvimwe zvakadaro, ndichazopindurawo pamusoro paizvozvo. Ipapa ndangopindura mashoko mangani? 2 iwawa. Ndatenda. Amen. AD 70 ndo pakaparadzwa Jerusarema naTitus, mumwe wechiroma, Roman Catholic. Ndo yaida kupara handingakuti pari zvino pakanga paine Jerusarema temple paya hapachina iko zvino. Nyange mukabvunza vanoziva nezveJerusarema now today pava mosque, hakuchina temple yamaJudha, asi nzvimbo yacho payakanga iri ipapo just for kungorangaridza zviyezvi. I think ndinonzwa kuti ichipo. Saka Jesu pakati urige kuva musi weSabata. Zvokwadi vanhu vaMwari, kana tikasada kunatso, hazvizotipi ruzivo nekuvhunduka nekutya nekurwadziwa zvakawirwa nehama muJerusarema. Hanzi vakaparadzwa musi weSabata, hanzi kwakaita masaka, kwakaurawa vanhu nokuda kuti vange vaine kuti kumusi weSabata hatifaniri kurwa. Saka pakaoma. Mukadzi warondedzero dzinotaurwa ipapo, zvakaoma. Kana tombodawo kuziva, nokuti panonzi wedzerai kuziva kunani? Kuna Pita. Tichida kuziva kutiko ivo vadzidzi vaJesu pachavo vakafa nenzira dzipi, tinofanira kusvika pakadaro kuitira kuti nesu tichitevera chiti Paulos unoti, Hapita unoti, vamwe vadzidzi vaJesu hatina kunzwa kuti vakafa sei. Asi nekuda kwemabhuku iwawa anotibatsira kutsanangura kuti ningi wakafa achipiswa nomoto, ningi wakafa achitsemurwa namabhiza, kusungira gumba kune rimwe gumbo, mabhiza mairi otinwa odini, obvarura munhu, just nekuda kweshoko raMwari. Asi mashoko iwawa avadzidzi ava ekufa kwavavo akaratidzwa paPasika vachimwa naJesu, zvakanzi nawo
mukombe uyu imwai nawo mose, saka uchinzi mukombe wokutambudzika. Hanzi zvavakanga vachiita zvokuti vanomwa kapu 1 zvasiyana nezvatinoita zvinezvi. Kapu 1 yakaita pasi from kubva kuna nhingi ichienda kusvikira vose vamwa nemukombe iwoyo uri 1. Kwanzi zvaireva kuti matambudziko achabva pano uyu achienda pano uyu achienda pano uyu achienda pano uyu. Ndo zvavakarondwa vadzidzi vajesu vaya vachiurawa nerufu rwetisingawani mumabhaibheri. Asi kana tikatsvagwa mabhuku iwawa anotitsanangurira kudaro. Ndo basa redu kuti ngagoita bhizinesi rei kana takada sezvozvizvi takatoita gurupu rokuita bible study. Kwakuti bible study kuti makomendari ativerengi. No, I say to you gentlemen, kwete. Bible study kuti Zion City Bible study kwakuti makomendari ativerengi. Aiwa ndinokutaurira usavafana vangu, mboteereraiwo, nokuti kana mukasateerera kazvokwadi you won't learn. Amen. Rugare mazioni maswera sei pose pose matema nenyika. Baba machakawaya mataura zvandinakira manjapa apa mandirovera shoko zvanakidza chose panyaya yemakomendari. Apo panyaya yemakomendari pari triki baba. Noona sokuti makota munhu ataura nyaya yekuti mamakomendari ativerengi, somewhere wrong. Hamuna kumunzwisisa. Ari kuti mamwe makomendari hativerengi because mamwe makomendari they mislead. Ndo nyaya inenge ingoripo. Right. Ponetsa manzi choice of which commentary to use. Hatina recommended commentaries etinoti aya makomendari aya ndoatinoda pachechi, ndoatinoda kuziona. Handiti munoona. Saka some of the commentaries tinongoti tatoriwana tikareverenga sezvamunoreva izvozvo. History dzose dzekuti vadzidzi vakafa sei hamuna mubhaibheri umu. Unotozviona muzvimabhuku izvozvo. And iro mubhaibheri racho rava kupenderwa. Parinoperera rinototaurwa kunzi zvizhinji zvakaitwa naJesu zvokuti deno chero zvakanyorwa zvese pasi rino zvanga zvisingatokwani zvinyorwa zvacho, which means there were a lot of events but pakangotwa kusamarezwa zviri important. Ingangova guideline inoita kuti munhu ave mutsvene arurame aende kuna Mwari. Zvimwe zvakaitwa silence about hazvina kukosha, hazvisi necessary. Kunyange tikaenda pabhora kana pamuchato, kuti tiudze muchato wakafamba sei, tsanangura kubva muchato uchitanga kusvika uchipera. Dzimweni nguva zvandinotoselekita inini kuti zvakakosha, umweni munhu wauchinyora futi rondedzero rimwe chete, unotozoona kuti muchato uyu unenge wainakidza zvichienda nomunyori, umwe ototi muchato waishata zvichienda nomunyori wanyora. Taimboteerere bhora richidaidzirwa paredhiyo, waiti ukarinzwa richidaidzirwa naCharles Mabika zviya zviya, ukazoona paTV parinotambwa unototi ko zverinenge rakasiyana zvezinodaidzirwa nouyu nerandakuona. Randinoona rakatonhora asi rinodaidzirwa zvinenge rinonaka. Izvo ipresentation yemunhu akapurizenda, uchipurizenda zvinonakidza zviya zvawambowanzwa kuti hinamona. Saka patumakomendari kwamuri kutaura utwoto mandigonera, ndipo patinotowana information yezvemaherbs yakadzama inototsanangura life history yemaJewish kuti vairarama seiko, maherbs avaimashandisa sei, vaimaudzwa naani kuti vamashandise. Zvimwe zvacho zvinototaura kutoti ivo vaiva madzimambo vatungamiriri vaitova nevanhu vavo vavaitoti maphysician kana nyanzvi kana didzo dzetingati n'anga yarahwa men whatever name ratingashandisa, asi kuti vaitova vakuru vakuru, vaitova makurukota edare ramambo riri responsible nokutsvage nokuunganidze mishonga inoti ndo vaitova responsible kuti varape varwere vavo parudzi rwavo rwese. Warwara waitawo madirwa ivavo, danirwa ivavo vondobatsira nokurapa. Vaibatsira nokurapa sei? Vaitoti urwere akarwara ari kwaari, ripoti yoitwa kwavari, vokumbira kuna Mwari kuti vagoneswe,
vaoneswe mushonga unoporesa dambudziko riya. Mishonga yowanikwa. Mishonga imwe chete yaishandiswa kubvira kare nemazita ayo. Vamwe ndiye amaiti bharisam, mungati chiyo, yakangosiyana-siyana. Mishonga iyoyo ndiye yakazongoramba ichiitwa yatingati modify zvichienderana netekinoloji kusvika pataveri. Mishonga yanhasi yakuiswa mukapurastic yonzi tablet, yakurolewa yoshepewa, umwe wakupuwa uri muliquid asi wakasvinwa nokuserereswa from a tree, from miti, zvichingodaro. Tinawo maarticles atinototorawo pamakomendaries iwayo. Makomendari matotaura iwayo ndeanototipa madetails ekuti mahebs aya aitoshandiswa chero nemaisraeri vacho ivavo. Ndine kaarticle kandinako ndisingafungi kuti ndingakakanda ipapo, ndaiti kanogona kuita mislead. Regai ndikakande futi mukaone. Mr. Mushakano, ndinokukumbira iwe, imi vamushakavano, kana paine mumwe anonzwa zvandikutaura panapa izvi zvandakuudza mushakavano achigona kuzviita ngaazviite. Idzi nyaya idzi ndaakutokumbira kuti regai ndimboisawo kaika authority, ndingambotaurawo kasomunhuwo. Ndiri mudiki hangu asi ndakamusharukawo. Maaudio awa ndinokumbira kuti mumasende kwamunoziva kuti kunogona kusvikwa nanavamutizira. Vamunosendera vacho muti tichengeterei maaudio awa. Mukasangana navakuru, vana vachivanga, vanana mutizira, vanana rwazhinji, vanana vakuru vedu vetinoti vakuru nhasi, vasangane nazvo. Kudaidza nokusadaidza ndezvavo, vanzwe manzwi edu veZion City Bible Study. Ndaakupindura Mushakano. Miriam wakaona kuti pane chashota pana akutora gandira akuridza achirumbidza Mwari. Rugare ngaruve nesu. Miriam ndiye akaona kuti panapa pane chashota.